Nasi no budwaya vakufona ka budwaya vakufona kuda unipa feedback naini. Shuwa mwasati wauya vacharuzirira feedback. Kudavira. Hello. Nyalo. Nyalo. Budwaya vakufona naini. Right, get it declared. Vakufona mane 8. Hello. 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 Do varikufona do varikufona amusikudaira foni yangu seko ajazi mofona munyarara zviri kufamba seko ma hello. Prudence unonyepa nambovera ndabuda gedzi nchinda kweseko unonyepa. Koina musiri kudavira ndi ko munofona seko musikadaviri chiko chinechitika. Aiwa letu tivari kuda kubatsigwa saka isusu tiri mentor wavanhu vakawanda. Hello. Hello. Imbo indasira usira sina ndotumbo mira pane network ka pane network ndasikira usira seko tiuze wakati ere dogi Wakaita ere dogi ndasikira dogi haufa Hello. Ndiri kukunzwa ndikati zvakafamba seko madeko Hello. ndiri kukunzwai Ndikukunzwai. chitipa izvo feedback kone ziro pakadiko chii chakaitika ndiri right komadi kumbo drop amubva madzoka nokuti network yenyu iri kunetsa madi kumbo drop amudzoke because uda kuwa kuti munhu makahukura here zero ndiri right makahukura here my brother how far now rekeva dona sure network yava haisi kutoita nai kuva kuti padogi apa zvakafamba sei nokuti ndovafona kuti tinonotsa ndovafona tinoda choti nyaya dzacho tokuti tifambidzane nenyaya kazvinova chahofona takuda tova kuita imwe live ukaitimbotirai kumafonda toni vanenge vane good news mafariro ari kuti apa vafona ru55 vachingofona ndanichingova dropa because ndandiri bhiziwo ndandichitova dropa because ndandiri bhizi network yavo ineyata kuva vachafona izvo so tiri tatanga life Winnie, we are sorry.
haisi kupinda ndofunga network vachafona right zvisinei guys maswera seiko mamuka sei sanoonani ninjani tumela muri sei guys musindiregere ini ndiri sex therapist guys sex therapist saka tichimborapa zvemubonde bondezvi nekudzidzisa vasingagoni bonde vasingagoniwo bondewo haisi mosva kusagona nditi nekuvadzidzisawo kuti mudai ma first time ma beginners ma first time offenders ebonde techidzidzisa anditika right saka guys nasika tikuita watatu okufamba nesipika isachati speaker yemakuwa anditi toti kufamba nesipika yepa diaries kune nyaya kuda kuti ndikone voice note sataunza banzvadzi yedu varipo vari pa standby andika banzvadzi yedu varipo venyaya yavo vari pa standby muchikokana muchidedza mirai timbohwa nyaya iri pano kwanzi name diaries uyu ndiplay voice note iri ndichikuplayirai handitika Ngatinzwei kuti zvinofamba sei SIS zvakaoma nyaya yekutsiurwa tisinganzwi infact pesa pandaichishanda kusvika muna October chamudana dhoidhoi wako pandakazorega basa ndapinda kumusha saka ndaidanana South African. So I'm South African yatakagara tese for 3 years. Tichitenga zvinhu pamwe chete. Achindipromisawo kuti ndichanorora zvese. Saka akazonditi kuti ushande stay in kuzvino zvazviite takabasa ndoshanda ndoya usiku. Kuva kubasa kwaiko anoshanda airport ndasaka ndoita sei ndorega basa resvika nditsvaga rimwe stay out ndichatsvaga ndiri pane iroyi zvikanza it's too late zvemanodi urege saka pandakarega basa ndakarega ndobva ndaenda kumusha muna October kupera kwaOctober ndobva ndikaenda kumusha ndobva ndadzoka muna November kutanga kwa November ndakasvika uri musi wa2 ndobva ndagara 2 3 musi wa4 ndobva kwauya musikana uyu ndokumushawo akanditi ndauya chi murume wako akanditi nditenge family planning ndikati family planning kuti widii zvikanzi taidanana taitorara tese ndikati izvo zvinoda chi iye aripo nokuti handisi munhu uye anofarira kutaura zvoda chi iye aripo amene kana ndikwanisa kumirira unomirira kuti anosvika panapa late angasvika ma11 zvikanzi ndinozviziva chichi saka musikana aida zvokuti icho choda kudzimawo spika yepadhayari singaitibvire ndobva aenda ndikati koma kuenda muchamumirire here zvikanzi handichazoika naripo ndikati alright it's fine ndobva kubva musi iwoyo futi ndobva tagara dzinenge 2 days ndobva kwauya mumwe musikana futi mupedi auya kuda chabva kuda kusachipika ichi chichaje imwe rumu ndinda mune rimwe takati omunga ndikati kwaiwaziva sei kuti tigara murumu zvikanzi akandiudza chichi ndikushifta tizogara murumu iri ndakasawamboya pano here zvikanzi ndakamboya pano saka all along munhu anga achichita but nisingazvizivi ndikati munhu uyu anouya chiusiku kuma11 ndonguva dzaanosvika saka ndangodi mumumirira zveshuwa musikana uyu hana kuenda ndakamumirira svika exactly 11 o'clock time yakasvika murume uyu ndobva auya asvika kapinda saka akati achipinda mumba ndobva aona pasofa pakarara munhu pamubhedha pakarara munhu ndobva aona kuti umwe uyu hasi wepano ndobva ati kune musikana uya iwe muka hande kumota zvadaro paya musikana yakamuka kwakuenda kumota iye kwakutora key dziri padho ndikati aiwa zvamutori maki saka dhondokiya sei imi mukadi mukaenda nemaki zvikanzi ndopa akanditi ndikutora maki because iwe waugari pano chichi ndikati unogoti handigari pano for such a long time unonditi handigari pano zvaita sei
nenyaya yekuti pauya munhu wako here pamupane zvawaimudza zvekunyepa amene kanza undiudzire zvekuita. Ndopakabuda kaenda nemusikana uya kupi kumota. Ndobva ndatevera chida maki apadina maki ndobva apinda mumota. Saka musikana wako akuda kupinda kunakiro kusiti repassenger. Ndobva ndati mira ndotora maki. Ndobva akabuda mumota murume ndobva auya ndobva atanga kundirova. Atanga kundirova paipai pakazoita vanhu vakabuda pajaradhi papo ndobva vasvika vakabata vakati kwai unorovere chii munhu ungarovera munhu girlfriend yako munhu ane makore uchigara naye chii chauri kuita. Ndobva aita sei ndobva atora musikana wayo ndobva vadhiraivha ndobva vaenda haana kudzoka kumba musi iwoyo nekuti dzaive dzanga dzatova kuma12 to 1 ikoko. Ndobva aenda mangwana acho makuseni ndobva auya nemapurisa. Ndobva asvika akaudza mapurisa akati aina ndisisiri comfortable nekugara nemunhu uyu because munhu uyu zvakandiitira nezvo. Ndikati iwe unogoti zvinhu zvandakakuitira nezuro sei nekuti iwe ndowakauya nemunhu panapa ukandirova. Saka paive nomwe mupurisa wechikadzi. Ndobva ati kwakakurova iwe wakarova munhu asi iwewo ndowakutomhanya kuye police station why zvikanzi ndambomurova. Ndikati aiwa zvautauri wakandira. Saka ruoko rwaitove rwakazvimba mabva yanga akasvuuka aitobvinza ropa. Zvikanzi ndikati mabva yakazvimba ruoko rwanga rwakazvimba. Zvikanzi saka iwe uri kuramba kuti munhu akamurova here. Ndobva aramba akanyarara. Zvikanzi nemupurisa wemukadzi saka iwewe wakufanirwa enda kuchipatara. Then uenda kuchipatara upuwe tsamba wazoenda unovhura kesi. Nechemwe ndikangoti ndingaenda unovhura kesi chii murume uyu tagara tise nguva yakareba tichazotaurirana hedu pamwe. Zvadaro murume akatanga kusauya mumba. Ndofunga akagara 1 week asingauyi mumba. Chingoti ameno achazouya akitodiki totaurirana. Yakati iri Friday ndobva auya zvikanzi ndauya nemeseji. Ndikati meseji rubva kunani. Zvikanzi mapurisa ati ndikupe madays ekuti ubude mumba muno. Ndikati it's fine. Inini kubuda mumba muno ndinobuda nezvangu zvese zvinoti zvangu ndobuda nazvo zvese zvimwe zvatakatenga tiri tese tifangosheyana. Ndobva murume uyo ati hazviiti chichi. Ndobva aenda kumapurisa paipa. Ini ndo pandakatanga kuti pana next ndobva nditi aiwa iwe enda unovhura kesi unovaudza kuti munhu akakurova. Ndo pandakaenda vakatoti isusu tiri mawitness. Ndo pandakaenda ndikanovhura kesi. Ndanovhura kesi ye ndobva vamusunga dhii iroro. Handizi kuti akararama here kana kuti haana. Ndobva mangwana acho makuseni kuma 11 ndikaona munhu aripo kudaro. Ndangoti budei kunorasa mvura ndidzoka ndikaona akiadho apo ndakasunga tauro handina kupfeka. Ndikati dho chii. Zvikanzi ndomirira mapurisa kuti uyozotora hembe dzangu. Ndimwe ndakagara dzinenge 3 days ndina hembe. Tangosunga tauro bhuruku handine 1 chingoita uma ndikupfeki. Ndo zuva rechi4 ndo pakazopindira vecommunity vakati hazviite kuti mwana wavanhu agare akadai so chichi. Ndo pakazouya iye nemapurisa vakasvika vakavhura. Zvikanzi mapurisa aya hamena kuti vanga bhadharwa kana kuti chii. Ndo pakati isu sangonzi utore hembe dzako dzekupfeka chete zveproperty munosangana kupi kukoti. Apa ndina pekugara handina kana pekuti ndiise musoro. Handidi kunyapa zvangu SIS MELLY. Ndiri kutambura. Ndakazoofewawo pekungoti ndiise musoro zvinhu zvangu zvese zviri mudzimba dzevanhu. Handina hangu kubatsirwa kuti ndiwanewo basa nekuti pekugara chaipo handina. Stovhu chaiyo handitona kana chikafu handitona pekutangira izvezvi. Saka pamwe ndinogara pane murume muNigeria aripo ndiye anotomboti kana abika dzimwe nguva anotondimutsa because ndogona kuzvimukira kuma1
saka ndofunga kanotisa because chimba chandikugara munotoona zvinhu zvirimo. Ndakangovhura kaspace kadiki ngoti ndirari kuti ndiise musoro. Handina stove, handina kana mapoto, zvese ndakandofanirwa kumirira koti yakanzi musi wa 31 March. Saka apa ndizoti koti yacho ichavekwa here kana kuti haiitwi koti yacho because zvinhu zvacho muitikiro wazvo ndizvazvo zvekuratidza kuti pamwe munhu anenge akatenga vanhu mapurisa acho. Saka ndokubuda kwandakaitawo. Saka ndangoti hangu kana ndakwana hangu kubatsirwa nokuti ndiwane basa kana nemari yekuti ndidzokera hangu kumusha. Zvitori nani ndinozvigarira kumusha nekuti life yandiri kurarama yandiomera, nekuti dzimweni dzenguva ndomboti ndakarara ndiri ndega ndotombofunga kana kuzviuraya chaiko kuti hapana zvandinoraramira, nekuti zvinhu zvangu zvese, property yese yakasara mumba imomo, handina pekutangira izvezvi. Right. Saka ndo ivoice inyaya yako ndainzwa yo ngazvakao. Right. Saka nyaya iyi mwana uyu mumwe wepana apapa unoti wanga achigara neboyfriend yemusasko. Saka boyfriend yakamutamba rafu, saka izvozvo hada pekugara. Saka chiripo ndechekuti kana uchitsvaga Leona ukaya kuinbox ndinonoka kuzviona, uya kuwhatsapp Leona kuinbox uko kandiyonyenye kutambira kwezvekudaro ndozozviona kana kuti after some days. Saka guys, kana kukanzi nevaya vakaimba vakati chihure hachisekanwe mangwana uchahurawo, handiti. Saka veduwe kana muchizivawo pane basa, handiti muchizivawo pane basa veduwe, tibateiwo mwana uya awane kuenda kubasa, zvikuru sei stay in, handiti. Zvemujolo uyaganama, mujolo uyanyisa, tozviziva. Asi zvatoitika kuti chamuti iwe mujolo totaura everyday hazvichabatsiri. Changovepo kana uchiziva pari kudiwa munhu webasa stay in, chero ingave mari as long as ane pekuisa musoro, because paari kugara pachonaka akapuwa chistore room makazara tsvina, akangovhurikwa pekuti akwanise kuvata padiki hana kana chinhu, handiti maona. So anyway, I think kuti akawana basa zvingave nani, zvinogona kubatsirikana. Zvikuru sei vechidiki mimi chiri kuti mudating game umu. Hanzi ari kupi? Ari ku Joburg I think. Ukazondibata kuinbox WhatsApp ndokupa namba yake motaurirana. Ndinokupa namba yake motaurirana. Ndinokupa namba. Saka musanya kuvasiki vechidiki munyanya kuseka zvemujolo izvi murimo. It's only kuti ko zvino zvichiri kufaya chete. Asi mutwa zvinochinja izvi. Ndosva zvino ndokwa zvinoenda kumunouya futi mchichema isati sogona futi tisenge kushamba kudiba kusiyai. Handimaona. Saka kana uchida kwaizvi kana mari kuenda kumba, kana nokwanisa kumutengera wake tiketi rekuti aende kumba, please, you are still welcome to do that. Mutengerei ticket mwana we aende kumba. Andika mutengerei ticket aende kumba. Murume akatota move on. Akutodana nawo mumazimba, akudana nawo mapedi, akudana nawo nakasesana. Imiwo vasikana okumusha mubve mazvirega. Zvokuda kumanya kunonyengwa nemasasko, kuchitwa ikanyengwa nemasasko ndozochata. Ndocha mapepe emuno. Mapepe emuno haangobudi zvekumhanya. Chengwa gara nemasasko enyaya 20 years. Zvine process zvinhu zviya. Andika pane ma investigations anotoitwa ipo paya. Animona haabudi zvekumhanya. Saka zviri kunani kutsvagira Gilbert wako kumusha. Handika ukuti unotadza kuti kumusha kwedu ndepapa pakumbereni kwako. Kana zvaipo unongotindawo kumusha kwacho kukomonopedzerana. Zvino vemunomuka zvavanoita nefamily dzinoona kakumirira kugedhe mema necommunity inoona kakumirira kugedhe kuti kwerekwera atidi mwana wedu ropa redu rinopiswa mukwerekwera pa mukwerekwera angaiti mwana pano havadi pafeya chako havadi, kana ane vabereki havatodi kwakuti mwana wavo ari kudhetana nemuZimbabwe. Ndochokwadi mugari makazviziva izvozvo. Vashoma ndofunga that 3% chayo inoaccepta. Havadi. Hamina kuti vanenge vachikuti makwerekwera acho takaita sei kuti kuZimbabwe kwakamira sei. Ameno zvanenge vachiti ndokuita mwana nani. Kune vakabvisiswa mimba vakawanda nevanhu nevabereki vevana vemuna. Chinzi hatingaiti ropa remuZimbabwe mumusha medu. Anti mazviona. Saka please, itai kuti kana anoda kubatsira mwana kuti aende kumusha, mutengerei ticket, musamupe mari. Mutengerei ticket chairo tomukwidza mubhazi oenda kumusha. Handiti kana pane ane basa. Kana pane ane basa, andika stay in. Akapinda mu stay in mu yakashanda mwedzi yake kana 6, onganza mari yake ozvindira kumusha. Zvekoti zvanoda kuita izvi kungoendawo zvokukoti nharo dzekunda koti, asi chanopiwa checho hapana muZimbabwe. Unogona kuti uchinda koti ko uchipedza konzi can we see your ID? Nokuti mazana vari kuscreen aka. Can you see your ID? Ndokwa zviri kuenda next year guys. Pachange paipa. Hanimona, unenge wakuchiro kada kuenda kunorenewa kana disk relicense remotikari. Vokuti can you see your papers?
munenge wazakana kuregister kunoregister motabsta vakoko niya dzimapepa idzi saka zvo zvemujolo izvi jolanai nevanhu vekumusha kwenyu vana Gilbert naPeter ani mazviona right. Saka guys takupinda munyaya yedu yanhasi takamirira anditi anoda kumubata mwana uyu unouya kuWhatsApp ndokupa nhamba motaurirana anditi right. Nyaya takamirira nhasi guys pano padiaries tino accommodateana, we accommodate one another, we don't bash anditi tinotaura zvatinotaurawo like tinotaurawo tinosunungukawo anditi tichitaurawo tichisunungukawo but hatizotuki anoona totaura makomenti edu takasunungukawo obvious asi tisingadiwo tisingazoti kutuka vanhu handi mazviona hatirambidzo zvekutaurawo makomenti tinokadhoka makomenti woka nokuti nange aida kuexpressawo zvaanenge achionawo achiobservawo panyaya iyoyo asi tisingadiwo tisingazotuki munhu kuti mazimbavha akazoda we don't use that ningikiri language zvakadaro anditi nokuti ichita kuti musakanga musadisturbe musadestroye spirit dzemagesti anenge auya nenyaya dzavo anditika right. Saka nyaya yakuya ngatiteererei pamusoro pezvo motora manotes motora malesson anditi kuti zviri kufamba sei mukati mekurarama umu nokuti it takes one brave person and especially munhu chirume kuti ndoda kutaurirai kuti game re419 rinotambwa sei tairita sei kuzosvika ndisungwe tigare muno matiri zvikuru achitotaura ari mukati. It takes I salute this man, I salute shumba uya nokuti vashoma vanozviita izvi anomaona vazhinji vane kakudedera vane kakutya vane kahameno but ukatoona vakutotaura kudai sekuzoti zvinenge zvinotorawo nemaregrets mukati because right now vangadiwa nemhuri dzavo kumba chididi but onai vakavharikwa handiti. Saka ngatiitei tichiite vasensitive handiti zvedu zvatinotaura regai tibata hanzvadzi yedu tichivaunza panapa tinzwe zvisere zvakamira sei. Right. Koenda wakana chifona isinga connect ku speaker name. Get your ality direct to Tabepo. Network direct to Tabepo. The subscriber you have dialed is not a network. Network direct. The subscriber you have dialed is alright, get to get WhatsApp kwacho because ndine number 2 dzavandipa ye WhatsApp nei ye uima ye WhatsApp yacho rinonga kupinda iyi ndisingasuti network kana kuti chi because wandipa number zikandise message Tabepo kona isikupinda Light number yangu ukaenda pa front page iripo nesopo havana kubatigwa mafoni udoko asi ndataura navo vandifonera kuma 3 manje pavanifonera vachindipa namba yavo yechi2 kandiona kuti zvinoti try kufona neimwe namba tione pamwe network
Okay, vakufona. Hello? Ha, network yanga itoshungurudza ndosha kuti ko zviri kufamba sei? Hello. Hello, muri kuninzwa? What's up? Muda ku edge live. Yeah, I don't know. Okay, sharp. Okay. What's what kuita live kuya pa live straight, all right? Rikaiti tiwa Tanisha. Ndiani yeni mtuke pano ndompedzera. Pano kadenda munina wangu Tanisha zima ndinokupedzera. Usandidendere munina wangu. Aiwa abauya. Vati vada kuita age chaiko vada kutouya kuti munyatso vaona fiya. Aiwa ndibaba echikuru vane 50 I see 57 58 somewhere there. Oh, vaisa request ndiyo. All right. Inform ngeriyo. Right. Gate. I'm editing. Let's hope you not pinned. I'm editing. I'm going to editing. Majire muno ngasazodaro so. Hello Ajadzi. Hanzo zviri seiko sister. Ndiri bomuri sei? Aiwa hatina nezvedu kuri sei. Wodzirai volume kufoni kwenyu. Wodzirai volume. All right. Yakunzwika here. Zvanani but volume iri low. I'm not saying but I think vanhu muri kunzwa here guys. Can you hear? Muri kuvanzwa? Muri kuvanzwa? Yo, madhari zinoda zvinhu. Hey, cute. What? Imika ini. Siyana ina njodzi yangu ivane muri. Right, vanenge vataurire kuti vane muri. Tinokugamuchirai toziva kuti murimo muchizarira izvozvi as we speak. Kuda vanhu vanogona kundidhautsa because kana makadaro pari kubuda mubhedha wakatonaka. Hatisi kuona zvizhinji. Can you please turn your camera? Vanhu vanyatso kugutsikana kuti murimo zvechokwadi muchizarura. Tenai camera. Mirati, all right. Yes. Oro shumba uri sei? Tete phone yangu ramba professor ndiona live. Sorina usa guest iwo ndokutofona. Uya ku Facebook kushumba uonyai. Ora sharp. Right. Ndishumba uri kufona. Iri kuwanetsa kupinda manje. Hai, mbonyingosi lebu mangi bwindi anu. Yatuni asiri. Network inonetsa. Mukunizwa guys, can you hear me? Volume ichiripo. All right, abakufona. Hello? Maiona tinonetsa ka? You are doing it right now one. I'm editing. And you are doing it. I never got to go to blue car. You are doing it. Right. Mira drop a send the foot. No, what's about two? So I should have forgotten that deal. Who's going to get the right? And then I'm going to say, I think tomorrow, but Timani, who are you? Who are you? And if you go in the home, you know, is a Muslim. And then never dies the guy. So go home. So put your head up at the end. Put your head up at the end. So go home. Okay, that's okay. When you go in theory. When you go in theory. I'm editing. Right.
ha iba aya ndimi manje kwete munhu angatipindira uya mhenodzi ndianiwo angatipindira panapa hanzvadzi muri sei muri sei hanzvadzi volume hatisi kunzwa volume no volume alright onai tenai kamera timboona kwamuri tenai kamera timboona kwamuri ava ndiva right but chiri kuitika manje imimi hadzisi kukunzwai ini muri kundinzwa but imimi hamuna volume saka imimi zvada kuti motodonha takuonai motodonha modzoka toita zvevidhio zveuyu nokuti apapa haisi kutoita hamuna volume pashekwa audio right guys muchiri kundinzwa here because maaudio mavidhio anonetsa zveedit zvinonetsa izvi muri kundinzwa here guys tsendaendera mberi can you hear me muri kundinzwa here guys can you hear me muri kunzwa here guys saka regai ani mavaona nditi regai tiite zvokuti vafone because mavaona at least mavaona nditi indikafona inda ichiramba asi vanofona ichipinda zviri kufamba sei zvondovabata sei hanzvadzi chifonai hanzvadzi fonai because ndikatira kufona foni inoenda kuvoice mail asi imi mukafona inopinda saka chifonai kuno kwandiri mimi chifonai hanzvadzi fonai kwandiri hanzvadzi imi chifonai kunoko chifonai kwandiri mimi ini ndikakufonerai haisi kupinda kundinisa kuvoice mail imi chifonai hanzvadzi chifonai imimi tikunzwei chifonai because hazvo kuedha zvinoenda nini zvine volume yabva yaenda nevolume yanga yatisa tatisingasavanzwa hanzi network ndizave futi indikafona enda kuvoice mail but ivo vakafona inopinda isi saka tatorelaya naivo kuti vafone because indikafona inoenda kuvoice mail atm vanayo imbinga kai atm vanayo imbinga ini kwandiri inoramba kupinda kwandiri inoramba iyi mbinga hai atm musaityire imbinga vatoramba chero vana pindokuitira here atm ikanzi sisimeli atm yego yamunondisira ndongouya kulife mon kuda vakadzoka kuda vakadzoka tinogona kuva edha futi amen kuda vakadzoka tinogona kuva edha futi ikapinda imbinga iya wanza ndingabloka makozo okay ya kuitira kuti isahoringa panana kadijeri zvino chifonai kahanzvadzi tamira zvinondodiko ndikasa meseji inopinda vanobloka mameseji futi kaindise meseji ndise meseji
Haisa message. Hanzi dzose yenyu yokutanga. Ndogomuziva wokutanga uyanda nangu accepta. Ndogoziva kuti ndiani. Aiwa avaimbinga. Remember guys, we are talking of 13.5 meter. Tikutaura about 13.5 meter. Ndia tikutaura. Hatisi kutaura 2000 guys. Kana kuti 10,000 kana kuti 500,000. Tikutaura 13.5. Ndia tikutaura 13.5 meter million. Ndia tikutaura. Kaitotongoamirira kozvotogodi. Une uyu. Tikutaura 13.5 meter. Ndia tikutaura. Zvinhu zvavo kundudza kwavakaita zvinhu zvavo vanazvo. Vane maproperties. Vangana maproperty. Remember, vanga vari kingpin kavado nyaya ingato. Okay, hanzi network. Hanzi, hey, network is. I'll send a message. Network is blocks this time. Let me quickly switch SIM card. Alright, hanzi network iri kunetsa. Mira ndichinje ma SIM card. Saka vari kuchinja ma SIM card. Vari kuchinja SIM card. Gai vachinje SIM card. Gai vachinje hanzi network iri kunetsa. Saka vari kuchinja SIM card. Ngatinzwei. Hanzi chabuda rini. Inyaya irefresh kai vakatongwa gore rapera ipapa. Vakatongwa last year apa. Saka vachi refresh mukati. Apachine basa vachipo. Pachine basa vachipo. Hamuna nevakasiya dzimba pasha pa properties. Mirai vakudzei vega nyaya yavo. Mirai vakudzei. Vedhoki vanonetsa vaya. Wekutanga nanizivi ndatanga wangu requesta ndikangodaira namboona kuti ndiani. Naingau yake mukomana tiwe kuti zviri kufamba sei. Vana bhubhu ndimunodziziva nyaya idzi maifa maitamba nadzo everyday uku. Ndimunoyadzazviziva kanyaya idzi. Hanzi wekutanga vaya ngambodzoka ndogovaziva kuti ndiani wekutanga vaya vangorequesta vakapera wekutanga kwaidzokai. Hanzi vakaiba kupi muno muessay. Mafuta anenge anosvika mira ndiwo ndimbonzwa njodzi yangu kuti vadi vasvika here kana kuti vasvika. Zimbabwe yakaomazve. Brad, Zimbabwe yakaomazve. Hanzi simbe ndirongerewo nyika indimuchengetere mari. Iwe unoti mari haina kutochengetwa right now. Yakachengetwa mari izvozvo as we speak. Vakachengetwa so as we speak. Mari vakachengeta. Hasati auya anouya mafuta ari murodhi ari mundege nabhudhi vari kuuya nawo. Ari mundege achasvika ndofunga anosvika mangwana. Maybe ndozokuannouncerai ini Sunday vambozorораwo kana neMonday. Kamchacha yes. Bubu hanzi naFaith maita handichaiti musikawa vatanga vedhoki vakufona. Vedhoki vakufona. Zikaiti fana kuwa vedhoki. Vedhoki vakufona. Vedhoki vakufona. Inonetsa uka network yavo. Vedhoki vacho. Network yavo inonetsa. Regai vazofona ivo vedhoki. Zvingatondinetsa izvi. Nditi fonaika. Hanzi akapiwa makore mangani akapiwa 20 handi saka 20 dzekujere i10 years I think 20 dzekuti dzofanga kuita 10 but kana dziri 10 pakaita like ma elections nokuti hapana kuurawa munhu hapana blood rakadeukwa vaingotora mari zviri smart pakaita maparole kundudza kwavakaita kukaitwa ma presidential paroles aya kana kuti he party yawina nochi vanobuda vanenge vari eligible kubuda zvikatoitwa next year vanogona kubuda next year
Waigona kutobuda next year. Natasha anonetsa. Mabule anonetsa nokuti patinotumira. Patinotumira anditi munhu anenge akatakurawo lageji ke kudhara andoona anenge akatakura lageji ke okudhara saka akatakura lageji ke kudhara kudaro haazodi kutakuriswa wakawanda anoziya saka tozomuti maoili emanakuzi emastretch marks mafirst cream hazvizoiti kutonda kundotorilaya nevenhingikira nevekambani yekushipa ndotorilaya navo my children saine vana right saka mirai timbomira takamirira kuti vafone vati vari kuchinja sim card vakapiwa 20 kundudza kwavakaita vakati vakapiwa 20 asi pa 20 dzekujere 10 anomasisa 10 years saka pa 10 years apa sezvo vasina kuuraya vasina kudii pakaita eni ikawina iyo iripo ikaitwa inonzi maiti chiko ya rekuregerera vanhu amnesty vanotobuda Nayo Phoebe chembere ndodzinochengeta chembere ndodzinochengeta kuvari paiko zviko zvikunetsa satani futi kaiti tongomirira zvokuti wedhoki hachafoniwo uchite paita vana kuti takangomirira rekaitirire hanzi 8 years 20 years majere kuno akasiyana ane matv nezvino pavaindita video call mumwe neumwe musenge muserura wanenge seurembinga mavanogara mumwe neumwe ane tv yake pandakasika mabvudza saka pavolume unoita sei because umwe aiona SABC 1 umwe achiona SABC 3 umwe achitsanda ichibvudza saka munozoteerera sei kuti ngesonzwa as long as ine flat screen chete umwe neumwe ane tv yake mavo museu ende vanotori nezvirumu zvine privacy because vakadivhaidha nemaketeni marume achoisa nemaketeni saka mwana mwana ngachitori neketeni make manenge ari saka zvinhu zvokunoko umwe aitoridza redhiyo achiridza redhiyo sabhufa ranga riri chitofula chamalights ndikati saka zisabhufa zvikanzi munomu zvinopinda zvobvumiswa muno unongozvitoridza music aikona urimo mujeri saka kumba unoenda kunodii ungogara ikoko bujani anzwa kumbura nhamba dzenyu simeni meda nditrai kupapa kaizikaiti vakasa network yacho kuinga masikati network yanga ingoripo zvatatotaura zvakanaka kudaro lesoku havana kuoneka vachidai ukamera kune vamwe vakarokwa zvinhu zvimujereka anything is possible unotooneka uchidai so mai mwana pavolume ndofunga kuti unehondo because nezuro noise uya maive nenoise chaimo vanogeza mvura inopisa jere uko handina kuzowawo kuti kwavo kuchikafu kwakamira usaiti chawawo I think nyaya ingoripo ndeyekugwadza ndeyekuvharikwa na2 ndofunga ndo nyaya inogwadza umbeyo ndeyekuvharikwa na2 moburiswa kuseni nguva yamene kuda kuita zviawa muri pachinovharigwa ndofunga ndo inongogwadza saka ndetv nangagwadziwi ndetv ndokwerera kuona masoko ese nemadhishi vanotore madhishi avo mai mwana vachitobhadharwa hanzi 419 zvinoreva chikonimeni nezopa vana kuonekwa chidai kamera mai mwana wakapinzwa pisi muzokuitei nyaya inoratidza muna chozvitaurirawo gashamwari nokuti ivo vane nhingirikiri vane a lot to say than inini ende vanonyatsogona kurondedzera zvokuti vanondorondedzera nimo nemo
nemo bva pakutanga vanonyatsogona kunyatsodedemura nyaya yavo. Ivo ndandinoda kubvunza mubvunzo zvino ini mukazane kubvunza mubvunzo ndokupindura kuti kudi ini ndongosa zvavakandiudza but mubvunzo yandizoda kubvunza pavanenge vachitaura pane mamwe madetails ari jusika anoenda zvipinduro yoga indozopindura kuti chii. Hesi Lucinda wangu wavata handisi kuvaziva kuti vaya kuti ndianini. Alright guys, regai tifambisa redu dzimwe nyaya, regai tipinde kune dzimwe nyaya tichimirira baba kuti bhuti ava vauye mukoma. Kana vachinge vakatibata tongokontinyawo pamwe zvatonetsa zvenetwork yacho ndiSaturday. Hello. Hello. Mushe kanjani? Asi network yacho ndeyangu inonetsa nhasi. Zviri kufamba sei? Amen. Alright guys, tichimirira kuti vauye handiti ngatipindei tongoti ngatichingopindai mune dzimwe nyaya sezvo nhasi yagara iri Friday guys. Tanga tavhurigwa audio nemujolo nation handiti mujolo nation wanga wativhurira audio handitika nyaya yemujolo iyi vekujola nevarume kuSouth Africa nechichi handiti rega tichimboindawo pakuti tingovhura edu mvenge because tatavhurigwa line neava vemujolo nation handi mazviona vekurambigwa nezvinhu zvavo nemusaskwezvi handimaona. Saka kumujolo uku rega timbotaura nyaya dzekumujolo handiti varume vaya vari kunzi vari kumamira machira. Halo varume muri kuhere uko pana bhudhi wangu? Hanzva dzangu muri kuhere uko? Muri kuhere? Luisa spika ndinaro iri spika irasarina harina haro rekubata kudaiwo unoita zvekusumudza kudai. Veronica Mwale unouya kuseri kuWhatsApp. Chrissy, love you too Chrissy. Thank you for the message. Right guys, ngatinde kumujolo hatiti hedu zvemujolo zvemvenge pana vamumbotiudza vana bhuti pane mukombe wenyu waenda mbiri wokuti mukanyanya kunakirwa kwanzi munoita nhabhi mumachira. Ndozvavakadzi vakataura makatoitira nhabhi vakadzi vakati wandei and zvino baba vaya kungoti handichina dhata rangu riya renkiriya reuyu riya ndingene ndachifonera baba ava asi tachivaitira tachivaitira inonzi chiye chirume bachelor's party tichivaudza kuti mumba mukadzi unoitwa sei unoitwa sei taivaudza zvino dhata rangu riya rekurira ndosita rekutenga riya reparabhito rakapera handina. Tine national speaker yedu yediaries but haina chibato chekudai tiita zvokusumudza namavoko. Saka guys regai tiranzi namasimba tikuudzwa kuda nyaya naitarasiswa nehadzadzi yedu yamo zviri kuitika kujereko kuti chia just pray and hope kuti is okay. Vambodai kamera ka let's just hope kuti vari right handiti but I hope so. Titi, love you too. Right guys, saka regai tiranzi musatidaro atimbovambiri machireso ini handisi ndakadaro agencies ini ndakanzwa vasikana chitaura pano saka imimi aiwa rufaro page kweme handisi dzamunodawo iwo unofanirwa kuona rufaro page vandikudze kana uri munhu anoita mashows itaona zvinofarirwa nevanhu stereki handika then you put you invest more in that zvofarirwa nevanhu stereki saka vanhu ibhuru vanhu vanofarira zvinhu izvozvo zvakadai dai izvi saka kokoko kusaiti kuti zvifai unoona vasunungukira nenge akaita vanhu se vachitaura nyaya dzemujolo idzi nyaya dzekupidigurana masunungukira nenge akaita vanhu mucomment section vanenge vakaita kusununguka kupumbunuka zvose varume nevakadzi vari kuita kuburuka kumateresi handiona pakataura nyaya dzenhingidzi dzekuduburana idzi vanhu vanosununguka zvisingaiti saka regai tofamba naidzo kuti ndozoda vanhu ani mazviona ndozoda vanhu saka ngatiindei panyaya idzozi tiwise kuti zvakaita segaizi tipeiwo ka experience yenyu yekuti zvine mhaka imi varume vekuzimbabwe sei musingadi kunyenga vasikana vekumusha kana mapinda kumaforeign lands muchida kunyenga maforeigners muno muSouth Africa munonyenga matwosa munonyenga matsikwana muchiona iwo mazisipika ekumamisai ndovame muchiona kazakashura hane mazvora mosiya vasikana vakadzi vekumusha kwedu ava vanenge vakava neunhu handika vanonge vakapfeka zvakanaka munosiya muchimanyira ivava vanenge vane zviwesti zvitukutuku zvakadaiwo kunge zvezingisi
Hanomona chi problem de chi chinenge chitika chinenge chitika kuti musiye vakadze kumusha kwedu zvisinei namba dzekufona munadzo handitika namba dzekufona munadzo fonai tinzwe kuti imimi vakadziwo muri kusiya varume vekumusha kweduwo muchienda kumaNigeria handiti muri kuenda kumaNigeria nuko ndokuva muri kuenda kuno iko maNigeria ndiwo kuti kwaanoita kushakadza vanhu ukoko kwaenda kubvarura vakadzi kumaNigerians atongohwawo zvitagwa pano handiti ndokuva munomanyira kumaNigerians kwai vanokupai rudo vachididi hamene rudo kwacho kwai vanokambura plus vanokokota ndozvatongohwa zvitagwa pano vamwe vachindana nachimwene vana varavo saka zviri kumbonyatsa kufamba sei chiproblem iri papi chii chikuti ati musaroora nematongo kuti musaroora nematongo chii nokuti vakurana tichinyenganai muroora nematongo uya kuisa request andikwanisi kuedha request I can't aid you volume inoinda ya vauya manje hello yes ndiri right muri sei aiwa ndopara ya takateerera chirongwa chedu kachi alright chipa chirongwa handei patione pachirongwa chii chiri kukonzera kuti munyengere zvikuno zvitikitike ava nemagaro emaspiki ekusurisai ya nyaya inoitika inyaya yekuti kuona vanhu vasikana vekumusha kana vasvika muno vakuda vanhu vane mara vachaone vanhu vekumusha alright imi munobva vanyengawo here vekumusha wacho vachikuramba kana kuti nemiwo munenge mungomanyisanawo matwa matwosa aya ndinokumusha tinotombwa but problem kazhinji vanhu vekumusha tongomunyenga anga achitoda mari anga achida mari kuti ko mari inenge iri yei munenge matibata naye nengadai kuti ubhadharire renti ukakonyenga nhasi mangwana autokuudza kuti renti yashota mama varwara zviita vanhu vekumusha saka ivo havadi kukuitisa mari dzavo vanenge kuda saka vanokunyengerai kuti mubhadhare renti nekubhadharira mai kumusha mapirizi saka manje matatwe munomu vazhinji vacho vamwe vacho vanga vachidati vanogofamba vanoti saka vabvezi kubuda mari because ndevemuno mukona nyaya okay imimi muchisevherawo kumusha saka isetu like mutokona muudza chaona cha mukadzi ane future anongomona wega ta ngatiplane future anondokuudza ta ngatitaitikaitai anogona mukadzi ane business minded anokuonesa ngatitaitikaitai ndizvozvo ukaona mukadzi aitanga utoti nekutanga utokuudza chanduda kefu asinobva kubvunzisa kungo chifonereiwo nedirect call akuzacho hello ya daira inonzi daira video manje ndakabisa manje video yekuwhatsapp kana kuti yekufacebook inoenda nevolume I mean let's try it send a request tadzoka kugeneration hey apa ndakuda kumwa drink apa ndakuda kuti achimwira drink naye vasikana babalilo ndipekikupa powerade mofridging mo or whatever akitsi kuna leave uya best kupa powerade right takuva edha right hanzvadzi muri ndiright zviri sehanzvadzi yangu aiwa ana ndakudai zviri ndakatokumbuka kuti ko ndiri kufamba sei matijoja mukaindepi network yacho inoita kunetsa yei nofunga ine network straight to the point hanzvadzi handizivi kuti yambe paintroduction yezita let's protect you and ziva imimi tiri kunetsa hanzi muri kingpin dzakaita mukurumbira dzakasheka South Africa handitika asi muri vana vekumusha chii chakaitika sipari nyaya iri kusikuleta yanga ichitenderera mapepanhau mazuva apfuura apa ini ndimi muri kunzi ndimi mukuru wacho wegenga idzi zviiko zvaitika pachikuta sei okay nyaya yekutanga let me rectify panyaya yeukingpin muri kundinzwisa
News usually kana nachisanya padera. They always try to make it controversy. No controversy no tenge. Sales. Controversy sales. Yeah. Kana kete controversy no kadi so ni kingpin. Yeah, munisana kwanza utenga press or whoever. Anoona nyaya pa news anenge adoto ngoti nyaya. So I need that way the kingpin is a little bit overrated. All right. As in kingpin or something. And yeah. So here's the thing, like what I was explaining to you. The whole thing was based on identity theft. Identity theft, okay. Yeah, and Ngatinzwei. Okay. So the whole thing was based on identity theft. Back in the years, from I think everyone knows with South Africa, you got the idea of my mind. Before there was this green book. And so green book can be easily altered. You know, all right, green book meaning ID. My alter, my gadzina. The moonlight. Yeah, you can. Either you can make it from the scratch or you can alter it. All right. Saka kana mundu let's say alter. Zvanga singabatwe here kuti green book ra alter. Azoneke. Okay. It was so basically adnautanga nokuita mosi like zvatakazosungirwa. You know, kana munhu uita mosi aka unotanga mbichana. Then you grow big. And so what it started is takatanga like inini personally. Takatanga ndichigadzirira vanhu ma-IT ekuZimbabwe. Vanenge abva kuZimbabwe. Yeah. Vanhu vanenge abva kuZimbabwe, like how it all started. Andika. Ma-Zimbabweans, like ndaigara Cape Town. Ma-Zimbabweans paunosvika, I found out kuti vanga nema-problems ekuti kutsvaga mabasa. Andika. Sani pakutsvaga mabasa, like remember isu vamwe takauya kuSouth Africa kudhara. Back in 2006, 2005. Kwakuine big problem yekuti Aslam cheche yanga isingabude zviri easy. Andika. Yeah, Aslam yanga isingabude zviri easy, yanga yakaoma kuti munhu anzawana Aslam. Right. Then inini ndakaita graphic designing chikoro. Back then I was at university 2005. Andika. Then when I realized that okay fine, ndikatanga kubata 1 or 2 maZimbabweans. Andokwanisa kuitira ma-IDM muno kuti vatsvage mabasa. Zvinondibatsira pachiuviri. That is how all these things started. Sandakatanga kugadzira ma-ID. Sandakatanga yeah, right. Then munozwa kuti one person introduces you to another. So angaruti nafa introduce uyu oyo nomwe. Introduce uyu oyo nomwe. Introduce uyu oyo nomwe. So ndakapezera. Yeah, yakapezera network. Then as time went on, pane mumwe muZimbabwe wandakazoenda approach and later on became my best friend. Akayakawandira akandita mukuru zvamuri kuita zvi zvine mari. But pane imwe nyaya yataita find out kuti maidea munogadzira tokwanisa kuti unovhura account kushop. Kwakaita fanike kunana Edgars. Kwasa unovhura account kunana Edgars through vana identity vana RCS opo wachikwereti anoziva kutora makazi anozona. Sani ndo zvataita. Sani ndopakatanga fraud yese pavo. Then pandatanga kugadzira sese pandatanga mugadzirira. Sani usually a day aigona kana kuya order kana ye 10 ma-ID. Hey. And more. Right. Yeah. Then pauti okay 10 ma-ID ndimugadzire. 10 ma-ID ndimugadzire. Anzi nenyaya yeface mask hatisinyazonzwisisa. Munogona here kubvisa face mask mofuratira. Motaura makafuratira. Wafunzwa nenyaya yeface mask. Ingofuratirai mutaure makafuratira tingona gosirei. Okay. Kai zvine zvaunzika? Inini ndiri kunzwai but handisi kuziva comment section kuti zviri kufamba sei. Admin team andisendina please kana if you see
nasty people imomo, can you please block? Ndiri kukumbira kuti blokai wese anenge achama because macomments andichamaoni zvakanaka because video call taedge saka macomments andichinyazomaona. Blokai andisedi nandibatsire kubloka mucomment section. Inini guys andikwanisa kubloka because handisi kutoona mazita enyu nechichi handisi kuona, but andisedi I can do that in comment section. Andisedi na blokai please, right? Ndobva zvaita sei hazvadi Raka manje panyaya ndekuti chi munhu yandakatanga kugadzira ma-ID then order yake yanga yakunyanya kuwanda manje, ma-orders achikura ichiya chida 10 every day. Then komukuru wangu hanzi nyatsotaura ine shona mukuita kuti vanhu varimo momo vasanzwe chirungu chamuri kuwanza kusati mawidze chirungu varigona kuzojoinidza kunotaura nezvei. okay ID inonzi ine shona zve chitupa ID inonzi chitupa right. Sani nyanga iripo ndoita kugadzira zvitupa handika sani munhu yewe zvitupa ndiyakazotanga kuya kwandikati mukuru wangu vanamubata ndikati mukuru wangu ndikuona muri kuita mari like a day you would give me something like 10,000 12,000 to 15 handika so which means he was making a lot of money. Unongoza nenhamo yedu yekumusha manje amza ayoda chimbondipinzechi pazvinhu ndibatsire kupinda like ndokupinda kwandakatanga kuita ndokupinda kwatakaita pazvinhu handika batanga ndiuze ekusileni aiwa zvatinoita tinoenda tonovhura account kuTruewords chichi zvinofamba so saka here's the thing that you should always know handika bank okay here's the fraud. Bank rinokwanisa kungoconfirma chete kuti munhu ane account ikoko but they cannot confirm kuti ine mari. So you can just make it as long as you know account number yemunhu unokwanisa kuvhura bank statement, unokwanisa kungogadzira bank statement any information iri papo. Okay, saka bank statement maigadzira zvakare asi izvi zvekunotora nhingi chiri mumota kana kuti kuenda kumabhengi munenge mune linki mukati. Izvo hazisatasvika kondangoti like kuti for you to understand better you must know how it started. All right. And my bad. Saka as time went on ndopatakazotanga kuita sei baba tanga kuita zvema-accounts handika tivhura ma-accounts then only to find out kuti the same process yekuvhura normal account yemushop is the same process that you do kana uapply for moto Amazon. At least zvinogona kungonosiyana padiki pakuti kana wakutoita zvemota they are a little bit strict. Sani ari kumadetails anotasa into final like kutasa ngati vanonyatsotarisisa like kana uchivhura like opening an account opening account yequiet girls havana basa back then in the years vanga vasina basa zvokuti account number iri kulinga here ndeyechokwadi here and stuff. They don't go that much and vanongofona kubasa kunzwa kuti nhamba yekubasa iri valid here kangodai hokuda payslip ndezvozvo right. Then ndopatakazoona kuti aiyo zviripo izvi izvo hazvina mari nemunhu ndomunhu andakatanga kuita tsika naye atati komwe wangu kuti kambotanga kumboita zvemota komota pane munhu akazombobata South Africa abata komunoita zvemota ndezvine mari zvinofamba sei but introduce kune musikana wani aita zvemaprofile anjadzi apa pandikikiri atichiri kunzwai manje muri kuita ichimbobloka like haisi kuburisa sound quality yakanaka yekuti tinyasokunzwai. Handisi kuti tinogona zvewhatsapp call here tinyasokunzwai because nezvinondai kunzwai it loud and clear. Okay, nendokwatsokwai munayo here inoita here because ndakusenderai message haina kuti kulipa handisi kuziva ndo problem iri kuti handizati whatsapp yangu iriita because inenge isomboita kana through ine whatsapp yangu inenge isomboita kana through handiziva kuti chii chiri kuitika direct manje inoita here direct call handisi kuziva kuti because like ndatoona about 45 minutes anana kuwa iri kutombopinda foni yangu inorasikaiti but I'm being surprised kuti inda makosi asiri kupinda. I'm thinking maybe I direct call number ndinayo machiga ndokanda ngiri ATM kana kuti mapererwa ne ATM ndokutransfera
Hazvafana airtime esinya. Mira tonondero. Aiwa airtime muri Mbinga ndikutoziva kuti Mbinga muri Mbinga chai. Okay, hanziko zvinoita atakuvanzwa, right? Saka dzorai zvamanga maita mhino pamaita itai kuti mubate mask sainya kuvhara pamuromo zvokudaro. Yeah, sani kana alright. Sani izvi kana alright maundinzwa ndizvo. Alright. Saka nyaya iri ndeyekuti ndo pakazosanga madhiri mota manje. Sani basically takaintroducewa kune musikana one aisenza kuno izvozvi kuno capture information like handindava kudze pepe ndichiti munhu akavhura account handika wherever account yako kune database kunochengetwa information yese for cross reference in the future kuonekwa kuti hausi kunyepere zvauri kuapply handiti saka ni iyo database iyo ndo kunobuda inonzi credit profile. Credit profile iyi isiri yako kwakavhura kuonekwa kwaone zvikwereti kwaone zvikwereti kwauri kubhadhara bank account yako maadress ese wakashandisa nemafone number. Right. Okay. Saka zvadaro manje in the long ndo parakaita sei ndo pataka sani munhu anokupa information yato profile inonzi credit profile. Alright. Andika. Okay. Akupa credit profile. What you do is just credit profile says zviripo stare munhu ID number yake and everything. Hey. So what you do unotora ID unotora information iri pa credit profile or create ID nyowani. Hey. An information that what create ID nyowani information here. Then unobva uvhura bank statement wobva wanogazi because mabhizi remember bank statement rinenge riripo information kuti ana account kubank ripi ina account number inenge iripo. So and what you do is just create another bank statement using that information. Yo. Address yake kubasa inenge iripo, phone number yake kubasa inenge iripo, everything is there. Saka iwo unongoita with that information wagadzira ID wagadzira bank statement unongotora zvinhu izvozvo woenda kupi woenda kucar dealership wasikaona car dealership andira kutenga mota banda finance handika car dealership kuti tokwanisa kuassista kuti unoita sei unotora chikwereti kubank. Right. Handika right zvadaro manje paunosvika kubangiwo manje bank rinobva raapprova account based on that information. Alright, because information and chinoitika ndechekuti is the correct information but zvango editwa bijana chachinjwa chete face yemunhu ende muridzi ID anenge asingazoti account yakaita sei yashandiswa izvozvo. Right. Sani here's the funny part. Bank manje parinofona kubasa kwemunhu richida kubvunza kuti sani munhu anosenza panapa company inoconfirma because remember HR inodaira ko name yake zvese izvinhu zva iprofile yemunhu ipo yemashuwa vanoconfirma ukafona sani bank rinofona kurida kupa credit rinofonera robvunza okay tazvinzwa zvamuda kuita toda kupa ichi toda kupa munhu wenyu credit tiudze kuti anosenza ipapo anenge yakareba zvese is the information inongonofanana neyamaita seneyamapakare hani mazvona zvadaro moto yebva yabuda motofonerwa sani number inoita sim swap ye number like remember zvinoitika manje kai credit profile inenge ina number yese wakashandisa let's say kana wakashandisa 6 7 8 manumbers anenge ari pepa sani some people anogona kuti ashandisa it's very rare kuti unoona munhu ane 20 years ashandisa number 1 maybe in the span of 20 years unogona kuita kana 5 6 manumber but pa 6 manumber pane 1 inenge isati isasense. Sani when you get a profile yemunhu manumber yaunoti atiteka ese woona isiri kushanda yaunota sim swap because remember project ine mari maproject ane mari dzakawanda sani like what I was saying kuti everyone has got a price ukaapproacha munhu anosenza kwemuteno pamuzoshanda kuti nditire sim swap panumber ndikupa 1000 anokuitira pamudi kuseo same thing vekuti vanoshanda sani providers ivavo ndo vanotoita izvozvo vasikana vanosenza mashopu ana MTN andi vanhu vanoshenza munoona MTN munoona Vodacom there are people who are working there nongosvika ungotsvagwa ari easy like you are just creating a network the people who will help you when you want to do something right
then pa network iyo manje. So you end up like unosvika palevel yekuti unenge wane munhu wese, anyone who need anenge aripo pa unenge une channel yake. Right. Zvadaro manje mota yabuda manje. Andika. Yabuda mota. Remember vane card dealership mazhinji. Vanga ine promotion yaera neutanzoni iwewe zero deposit. Andika. Mari ya deposit yatinogurifanda back kana mota yakabuda. Son, which means who's gonna pay the fine mari deposit? Both wanna apply ku bank yo uchida ku finance wa mota. Ugotora nana cent. Which means net deposit yanga chidwa pa finance yo bank ndo rinobhadhara. Let's say 10%. So which means kana chinotora mota 60,000. Ire 600,000. Paunoenda kwa dealership inokupa mota then ubva kwachi ne 60,000. Yeah, deposit. Deposit because deposit yabadwa neshi ne bank. Yeah, andika. Then mota yabuda manje. Mota better say remember kana mota ikabuda finance kwa brain mapepa inongobuda iri mota chete but nokwanisa kunotenga disc and stuff but inenge chiri owned ne bank andika sani kechi yanga iripo manje kuti as soon as mota yawanika manje South Africa is there now and basi sani the best way kuita sei cross a border but remember kuti kana mota cross a border kai they will verify everything then I'll be wearing stuff. But can every motor is being financed by Benga in Anya because everyone in South Africa, almost in South Africa, motor again they will say they finance. Yeah, they finance. So no cross a motor border finance was na basa as long as tiny later, yeah, you run and breathe the motor and breathe the motor share. And after it, they know not what TRP is a period. They cross a motor, right? So motors they cross the end of Zimbabwe. Zambia, Mozambique, Botswana wadau. Zimbabwe, Zambia, Mozambique, as far as DRC, nekunana Rwanda ni Tanzania. Ndio pera mota hizo. Sani nyanga rwengo ngokrosa mota. Ngokrosa chete kapina Zimbabwe. Mostly mota za madiresa aitangira pa Zimbabwe. Mota ikrosa muno. Yenda Zimbabwe. Yashuka Zimbabwe yobva igogodzerwa mapepa. Yonzi yakaregistrwa muZimbabwe. Yanzi yakaregistrwa muZimbabwe yakubva muZimbabwe yakurosa yakwenda chi kuDRC. Panosvika kuDRC yakubviswa chi munhu akuiregistra semota yanga iri South African motor yanga iri Zimbabwean motor like returning citizen blah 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 etc. And but remember that as time goes on unopesera wane machannels evanhu vese vavo. Hey, connection pese. Right. Yeah, because ukaita deal nanhasi pese paunenge uchienda unenge usiya phone number. Pese pauenda unenge uchitora number because you have to create a network yevanhu vako. And right. Zvadaro manje. As time goes on, tisakatanga like patakatanga neshamwari yangu takatanga 3-2 tichiita izvozvo. Then patazongoona kuti there's no need yekuti tichiita. Basa rangu ripo nderekuita sei? Isusu provide everyone. It no provide an information yekuapply everything. Then topa munhu yaya kukatasa palink paya pane nyaya anonzi marano. Sani state angogadzira information zvese tongopa rano. Rano opinda oenda pakadi dealership osvikongopa vanhu osviko-submit application. Asubmit application anopuwa mota anongoya nayo straight kwauri mota ndapiwa. Mari yedeposit yayo ndio inenge iri pay yako kubva mubhadhara. Then is mota toita sei yobva icross. Deposit yabhadharwa nebank. Alright. Yeah, obva atora mari yedeposit. Tobva tatoita sei nzira dzobva dzatosiyana. Iye akutoenda kumba kwaka kunodya mari. Isusu mota takufanira kuicrossa kuti ngaicrosse border ende kuZimbabwe ende kuMozambique wherever waenda. And right. Zvadaro manje. Sani ndo zvataita like izvunzo ingodzokorwa over and over again. Takatanga tina vanhu vatakatanga nawo marunners edu, mareliable runners. But as time goes on, mwana anozongobuda mugame ngoti hayi mari yangu yandaita seyakwana. Yakwana. But remember the problem ine mari ndeyekuti money is never enough. Unongoramba zvingoda more. Zvozoti mari takangozita over the years tikatenga dzimba tikainvesta in some things. And we went unnoticed. And over the years zvakatotora time. But chinhu chatakangorealize chatakangotadza ngosani chotika zvinhu zveyo zvinosvika pamusoro kuti zvakwana ngasiyana. And
aramba ringori nemakaro chitumira vanhu achingoita zvitora chitumira. Then unfortunately tinomwe munhu watakazongorikurutawo, and this guy anga ari drug addict, but munhu wandakaenda naye kuchikoro wanda naye kuuniversity vandazongosangana naye later on in life vandamuintrodusa kuti asha ndo madhiri atiri kuita sei atiri kuita kana uchida kuti kupa basa you can be a runner ndokujoina kwakaita sei kwakaita right, but amupa basa rekutanga bharanobata rechituu bharabata handiri sani like first time takaita about 6 mabasa, tapaita 6 mabasa pese paibuda mari and mari yakaiunganidzari, right, so he had something like over 300,000. Zvadaro manje baba enda kubhawa handika asvika mubhawa atanga kuita sei kumwaya mari echiita zviro achidya mari sina muta right. Zvadaro manje vanhu ndaitamba nawo manje baba ati munhu ngatiita sei ngatimuburisei sani kuscratchwa kwakaitwa mukomana hana kufara nazvo akapaona kuti vanoda kundijairira pangoti handichakuonesai, right. Zvadaro manje bazoona imwe mota baona unfortunately baona mota yanga iri pafacebook yakaadvertiswa nacar dealership ndakabirwa mota yangu yanga iri fortune ye675 anyone ane information yekuti vanhu vangadaro vakaitora vanhu vanani ndokwanisa ita sei ndompa reward ye40,000. mukomana bhabha afonera muri car dealership aiudza kuti mota yamuri kutsvaga ndikuiziva ende vanhu vari kuti vakatotora mota yacho ndikuvaziva, but the fun part was ndiye munhu akaenda kanotora chi mota iyo car dealership vati yatisangane titavi car dealership bhabha ati yatitase tisangane titaure nyaya yetinzvori dzinofamba sei, right. Car dealership vasangana achingosvika car dealership achingomutiba but ashaiwa vanawanda panana sendera ndikupenda hapana kwandikuita sei kwandikotombonondiradza vanhu vamudedzera mapurisa adedzwa mapurisa paakasvika paya vamudza kuti shamwari ende chi kuchaji tinokuchaja vasvika kuchaji amukoma bhatona kuti chimawanata vari kune mapurisa aiwa isyndicate I can give you names in exchange for my freedom. Babunzwanisani freedom iwo uroda chitudze mazita ndopa akataura zita rangu ndipo akataura shamwari yangu akataura inini best friend yangu andakatanga naye madhiri wayo akataura about 5-6 people akataura wakapointa like remember like akataura inini neshamwari yangu were the main people in this thing tista information tichipana vamwe vanga majority vanhu vari maranasi vanhu vangopiwa madhiri ndapakatinoita zvakati ndanoita pakati handika right, but handizoti lake kavanhu kati munyama but ilake kokusaidi wangu because munhu iyeyo anga asingazii channel yekuti mota pabhodha indiana anosvika iclear kucrossa kuzimbabwe ende kuzimbabwe vanogogodza mapepa kuti zvinozoperera kupi chaingozva ndechoti mota inoita sei inongopera handika zvadaro manje ataura mazita ini ndinda ndiri pekutanga manje munyama wazita rangu ndiro wangu iro pekutanga ende ndini munhu anyazisa pamba pangu shamwari yangu imwe anga asingazi pamba pake saka ndakatongo ndakarara kuma2 manero vanosvika ngokikirwa job babwa vakajamba pamba pangu papa inembwa abva watospreya imbwa iya inonzi paper spray imbwa ikaspreya paper spray aihukura nemuza inoita sei imbwa ikasprewa paper spray aihukure inongonyarara imbwa ikasprewa paper spray aihukure sana ndinembwa pamba apapa tonembwa waspreya paper spray paimbwa ende okay pamba nandakangana kudza nyaya payakapaya mukomana payangotaura mazita chete ma-SAPS yakabva inyaya yaizi maoko medu inyaya yehawks sani hawks ndo yakabva itatekova chingoita takeover chete achingobatwa chete mukomana achibva auya nawo kumba kwangu chete
achisvika kumba but asvika achikikirwa madhoni bva ndarobata, right. Ndichibatwa best friend yangu munhu woti ndandiri connected naye zvakaizvo, very connected, even nefamily yangu yese munhu wese aimuziva kuti sani pasungwa chete akabva atoudzwa nzi ama1 amasona paangodzwa nzi ma1 the following day I think asati atombobatika the following day akabva aita seakabva buda muSouth Africa benda kuChina ndokudisappear waita ezvinezvo as we speak ari kuSouth Korea as we speak ndokwakugara. Okay, all right. Asachirikuita basa irori ani mazona ndoku South Korea kwazi South Korea angozviraramira upenyu hwake munoti invested in things farming logistics haane zvakawanda zvanoita asi muri connection yenyu pavango just went to a place wotanga ndotaura na everyday. Okay, kana ane wako iwe unoti unotamba naye afaka kusiya nyango zikanzvawo masi ndosaka ndikuudza information ito zvinezvi ari kwavati akaenda kuChina bhazi unogarako izvino isettled ezvinezvi ari kugara kunonzi kuSouth Korea ndokwaari izvinezvi. Okay, right. Saka ndokuya kwandakaitawo then ndabatwa we knew kuti nyaya ikai is gonna be a very big problem and is going to take makore kuinvestigate. Even nyaya fraud and it was a catch-22 situation because papa ine munhu aitestify and anga ine masai inongedzera and pamasai inongedzera vanhu vakasungwa vamarunners vakasungwa and marunners-wo vamwe they were willing to testify kuti ndindavatuma kuzvinhu zvacho izvozvo. Some people, some of my runners were they had information that was too much. Amazon. Sani panangobatwa ipapo the first appearance yangu court panakanzi bail panangoti haina yangu bail andisikuda. Ndoda kuita chi? Plea bargain. Yeah, ndoda plea bargain. Ndabvuma nyaya. Then ndatsvaga lawyer, ndatsvaga lawyer hombe. Munongoziva kana ine zvaunoita unofanira kungoziva zvaunoita. Sani ndazokutsvaga lawyer hombe. Right. Tatsvaga lawyer hombe. I got a very big lawyer, but asvika baraita negotiation neplea bargain. San initially works yakaramba neNPA yakaramba ikati atisuda plea bargain, we want to investigate. Right. Then lawyer rangu barati okay, tokupai nguva yekuinvestigate, but toziva kuti investigation how long does it take? Kanzi hatichangoona. Then bva ndamisirwa 3 months. Then for 3 months we had to pump out mari. Munongoziva zvinhu zvacho kana watopa ma1 sometimes you have to pump out mari. Pump out mari kuti pabhadharwe vanhu. National Prosecuting Authority investigating officer ine hawks ya vanhu vacho vanga vari munyaya dzaibva tanovapiwa mambichana right. Taburiswa mari idzodzo vabvuma plea bargain. Right. Plea bargain ndabva ndaseneswa makore 10. 20. Right. Sani 10. Umakapiwa 10. Okay. Yeah, it's 10. Then which means by 10 you are eligible for parole after 5 years. Sani zvinista kutofamba nechine makore acho. Sayo zvino muri pagore rekutanga ka? Yeah, and half. Alright. Imimi mota ndikaindibvunza mubvunzo. Mota dzamaitora mota dzakaita sei kumagaraji? Zvaiti we had a choice, tatine choice kuti ndinotora mota iri kudiwa na-client. Ma-clients edu anga ari kunana Zambia, Zimbabwe, DRC, all over southern SADC region. Saka ni what was happening is like taingotora any yangonzi nelungu, but mostly ma-SUVs because ma-SUV southern Africa ndo ari nenyaya nzira vanhu vanoprefer ma-SUVs, saka vanozofambira taivanzotora ma-SUVs. Right. Mota iko zvino masungwa mavharirwa muri mukati kudai so handi zvichii zviri kuitika? What is happening to your properties out there? Property yangu iri panze hana property iri Mr. Mangu. But nothing iri Mr. Mangu. There are people who are managing. Even a business rangu randorana, there are people who are running it.
Then like what kana uchita zvinhu zvakadai zvinozoti take result at one point zvichadhako. You won't be like everything. Zvichadhako. Sane kuziva zvokuti zvinozongodhakwa at one point. Zvinozoti takagara takagadzira ma-fail safe precautions. Sane zvinozoti zvinhu zvakafanana nedzimba, zvinhu zvakafanana nebusiness rangu ya nebusiness randora now. Zviri kurana pana vanhu vanotoitawo basa iroro. Alright, imuchikopiwa mari yenyu. Saka muri iri kupi kumuno katekeba? Muno. Iri muno vanotouya havo. Yeah. Nana problem nemunhu wese wandi. Munhu wese angari mupenyu wangu nana problem. Okay. Hey, I hope kuti medhe vachamira kusvika madzoka. Yeah. Upenyu. Upenyu. Kuti vapire kuti muri mwake pakaipa kunzoko. Saka anditiudzei mukati mamuri. Mukati mamuri muri sei? Makamira sei? Munozva zvinoitika nyaya mukati muno mukai. Mukati muno it's all about who are you. Unozikanwa nanani panzi. Zvinoshanda izvozvo. Like inini ndiri munhu wekuti I had too much influence panzi. Sanzoti even pandakasungwa kana kuno kupinda kwacho kai munhu wese anongondirespect. Andiko ngoti like inyaya kuti majority yevanhu vari muno ndisandaendisa kuti pane munhu akati anoita zvakati panzi. Alright, saka influence inoshanda futi kana mapinda mukati. Saka right now tongoti hamuna like gang ramuri linked to hamuna vanhu vanokushungurudza imomo. Magengi ari mumujeri. Like kwandiri angu ari kuma-26 nema-28. But ndonzo wangu anotaura achiti hanzi kunoshungurudzwa vanhu bla bla bla. Handizivi but ina angu asandambosangana nazvo. Kuti munhu anokushungurudza ilongozviraramira upenyu hwangu. You make sure that you try and avoid noise. Yeah, noise unoita nani. Munhu akasendenzwa anenge ati asanenguva yekugoye kuenda. Because munoziva zvinoitika muno mune rinonzi ticket remujeri. Ticket remujeri, that is the most important thing kana munhu wasungwa. Kana uchisavha sentence yako. Why? Because chese chaunoita warova munhu, wasvipira munhu kumeso, wanzi nemupurisa enda unononga marira pakati hauna, wabatwa ine nhare muno mukati, waita zvinhu zvinobuda paside, zvine zvingonyorwa patiketi rako. Saka izvozvo manje zvinodhakwisa madhiri ekuti kana even udaita paro unoishaiswa manje. Alright. Saka you have to make sure they are obliging. Yeah, some people they do whatever in their power to kuti ararame upenyu kuti haana problem. Inoita kuti aita sei? Chikafu pakamira sei? Kwamuri wemimi pachikafu pakamira sei? Chikafu muno muchikafu chinokwana. Chikafu anokupai because muzive kuti mune musungwa ane marights. Okay. Kuti anofanira kupiwa chikafu chakakwana, anofanira kupiwa mvura yekugeza, anofanira kurarama kugara panhu pakachena. Saka zvinhu izvozvo vanozama nenzira dzese kuti zvaita sei munhu wese asvikire. Ndosaka muchiona like ukarequesta chinhu chisingakwanisa kukwadza mumwe munhu mujeri unongonzi pinda nacho because vanotry by means because rai kuti mujeri vanhu vari kurehabilitate kwavo hakusi kupunishment kuno irehabilitation kuti upiwe nguva like it's just a thing yekuti unopiwa nguva kuti chimbofunga zvako kuti zvauri kuita zvinofamba mujeri. Anenge uchipiwa mukana wekuti zvigadzise upenyu hwako. Saka ni chikafu vanhu vanochiwana chikafu chinopiwa vanhu vanopiwa chikafu katatu panapa. Makuseni ya makuseni vanhu vanopiwa bota ne2 maslice echingwa anenge azorwa majarini. Masikati na12 vanhu vanopiwa 5 slice echingwa nedrink. Drink ranoitaura riya rinonzi riya rekusanganisa nemvura rinonzi drink pop. Yeah, it's like something like that. Yeah. Then na3 vanhu vanopiwa sadza nemuriwo but zvinongodependa like munogona kupiwa sadza nenyama
unogona kupuwa sadza nefishi, unogona kupuwa sadza nenyama yenguruve kana kupuwa nesadza nenyama yehuku. Zvinongochipenda. But vanoedza nenzira dzese kuti munhu apiwe chikafu chaakapuwa nezuva. Sani pamuri vanotochinjani. Apa muchigeza mvura inopisa pakuna maTV. Yeah, but hausongofani nemunhu ari panze because freedom chinhu chakangokosha nguva dzese. Yeah, ndizvozvo. Freedom chinhu chakakosha. Hey, saka adzadzi chakaita sechenyaya iyi kudai. Chinhu chamunoti imimi munoregreta dai maigona kudzokera kumashure kana kuti 10 back the hands of time maiti ichi chandaita ndechipi kuti mukutowa mukuenzesa. Pane vana taona emva zvamamuchitaura hey ndokuti vari kuemva vari kuti zvainakidza vatokuona sekuti iro katiya vana mimuri experience vana mungataura kuti kudiva zvandokwanisa kudza ndezvokudaiwo vanhu vanoti crime does not pay. That's a fact. Handika. Right. Zvanongokudza ndezvoti kana uri tsotsi, you have to be lucky every day of your life. Paunobira munhu nhasi unotanga kutsvagwa nemunhu wani, mangwana ukaba vavairi vari kutsvaga, mangwana ukaba vavatatu. Yeah. So the more you get deeper into crime, the more vanocreata vanhu vakawanda vanokutsvaga. Exactly. Saka ukatasa kuparamura chinhu chekuti at the end of the day it will catch up with you, no matter how smart, no matter how fast you are, but it will catch up with you because unenge uchilive a tale of destruction that will always catch up with you at a certain point. Unogona ende chinhu chinoitika futi izika mari yekusungwa chainonakidzira iproblem one ndeyekuti mari iri izi kuwana iri izi inongoramba ichingokusohamira ngotora imwe nango because zvine zviri izi. I think like what I was explaining to you kuti it was very easy ngoti mangogadzira mapepa wadaiwo like here's the thing, let me just break it down. Antika mota unotora mota 800,000 brand new, munhu aitora aumpe kana cents, anotora 80,000 yaanenge apuwa nebank, right? Kucrossa mota kubva kunogadzira zvinana TIP affidavit yebepa yetsamba mahara, kuendesa mota kuti inocrossa border hapana munhu wekuti paborder have to have special munhu anoclear because unongofanira kunge une TIP yako chete, mota inocrossa enda Zimbabwe for free. Munhu ari kuZimbabwe anenge aziva kuti mota ndeye magemu, vanhu vanosenza like handikwanisa kutaura mazita, kunorejiswa mota dzekuZimbabwe, kunorejiswa mota dzeZimbabwe, vana vane maconnection ake. Sani all you see is the whole process mota 800,000 kuiprocessa kuti inzi yastraight yakwanisa kuenda kuDRC inotengeswa, it will cost you like something like 15,000. Painosvika kuDRC mota inotengeswa 600,000. It's a brand new car. Animal. Son, that age, yekuti compared kuti mari yauri kubudisa kuti zvinhu zvazviti imari shoma. Then mari yauri kuwana yakawandisa. Son, you end up seeing kuti even lifestyle inochinja. Yachinja like unotanga kurarama upenyu hwekudhura. Anokona munhu unosvika pastage yekuti kana ukapinda mushopu hautenge chinhu nekuti hautase price, hautenge chinhu nekuti uda kutasa kuti chakasimba here kana chakanaka, unongotenga just because uda kunge chinongodhuradereka zvese. Anokona wanoenda unotenga TV, unosvika mushopu hauchaende kunotenga maTV kunana OK Furnitures, hauchatengi maTV kunana Louis kunana Russell. Anona unongoenda ungonotora mahara because unongotsvaga shop inotengesa maTV anodhura stereki, ungoita the same thing yatachoose yemaapplication iyi, unongonopuwa kuti credit otora TV mahara. Saka point yandingotaura ndekuti mhosva zvinonakidza, but chandokudza ndechekuti no matter how good you are, no matter how smart you are,
munhu anenge achikutsvaga anenge angomira one mistake chete. You remember you have to be lucky every day. Every day of your life you have to be lucky. Mistakes ariko one mistake to Yeah. You remember you have to be lucky every day of your life from day 1 to 100. Kusvika wafa unofanira kunge ne lucky. As long as uchikoromora chete unofanira kunge ne lucky. Zvadaro mupurisa anongoda lucky one chete. One lucky mistake yako one chete ndiye anokubata. And paanokubata especially kana uri munhu wako fraud. Fraud it always is ine paper trail. And sometimes kuti ubude munyatwa dzacho like isusu kuzosvika pa10 kwanoda kukudzana ndi unyepera. It's nothing. Nothing. It was a slap in the end. It slap at the back of the end. It's an honest truth. I might feel like I'm not remorseful. But for what we did, 10 years is like a slap in at the back of the end. Almost on a pen under. But mukadata samari dzakazobuda kuti 10 years idzodzibude kai. Pakabuda mari. Kwete mari dika, pakabuda mari dzinotenga. Anogona kuenda sani anwa inini zvangu regret yangu one inyangoti like ndingori munongoti I think it was my upbringing and it's a very bad thing kuti ungati upbringing because inini kumba kwedu I was inspired nemukoma wangu angari mbava. Oh okay. Mukoma nya aibachiwo mukoma wenyu angari fraud futi. Angari fraud futi. Yeah, muri kunzwa ndizvo? Ndiri kunzwa. Angari we fraud. Saka ndiye munhu akangondinspire. Saka inini ndakaenda kuchikoro. Like if I tell you you'll be shocked. Grade 7 ndakabuda ne4 unit. Form 4 ndakabuda ne8 ma A level ndakabuda ne13 points. Ndakaenda kuuniversity. Kwaingondinakidza so. Zvaingondinakidza like mukatasa ini kuparamba wangu ndakatanga ndi kuprimary kuti ana kutotangira ku ana to zvemaidizvo ndakatanga kuti Zimbabwe chaina ngabhadhara school fees. Nandi ku boarding but ana kubhadhara school fees not even a single day. Kubhadhara school fees. Ana kubhadhara school fees kuchikoro. Mike Zama. Kata mada. Right. When I write you, I think I'm gonna just break it quickly. Kana muchiri remember kuchikoro back then in the years ku Zimbabwe. Like my deposit with conventional way with deposit mari ku Zimbabwe. And unoenda ku bank. And bank rinenge unopuwa bepa rero unofila information kuti account ida kuenda mari ida kuenda mu account. Otepa account number, otepa account number, account holder. Anomunziza. Notepa account number, account holder, etc. Right. Andi bepa rero anenge ari 3, anenge akwira na 3 akadai. 1 pamusoro 1 pass 1 pass. Anenge ne carbon, yanonzi carbon print here. Sanukanyira bepa rekutanga pamusoro nepen. Yeah. Mukanyira bepa repamusoro pekutanga rero. Zvinodhindikira pasi. Anomunyasunza points andora. Ukanyora bepa mapepa anenge ari 3. Like mapepa deposit school fees ndozo angari anenge ari 3. One ndere mbereki. One ndori nosara mubenki, one ndori ndesa mukoro. Muchiri remember. Saka ine zvadaita. Wangoenda kubenki. Kuti panobhadhara school fees bo. Andika. Unobhadhara school fees bepa rekutanga rekunyora nepeni. Woisa bepa re-white pass rinovhara information panonyorwa zita pepe kuidzi pareference inongonochinja zita unongopara bepa zvokuti ukanyora kabhoni iya inonoprintira pabepa rawaisiraiwo haichaprintira pabepa rebhengi nerekuseri rinongoenda the same. Zvadaro munozva mbengi mune muri busy munhu paunongomupakai anongodhinda asina kumboverenga kuti zvanzi anongotasa bepa rekutanga repamusoro rakanyorwa nzi obva angobvisa rebhengi obva upatiwa asara 2 asara as a student wanofanira unopa mai wako wanoendesa kuchikoro but izva kuti mapepa ari 2 manje aisirwa bepa rewhite pamusoro paiva pezita paipa hapana zita papereference hapana reference
Son, you can put any reference when this is Korongoti, it'll be Parandaba Bank because in English stand the bank. I bought a nyash. Saka kusvika mapedza chikora munamubvira makabatwa. Ari? Amunamubvira mabatwa kusvika mapedza. Sorry. Handisi kunzwa matichi. Hello. Kuda kuHarvard, kuda kuenda kuprivate school, asi zvakaipa though. Asi zvakaipa though, guys. Musazoita zvinhu izvi vana muchituka zvinhu zvakanaka jere. Honai kuti vakaita makore mangani vachiita, asi zvakazongoita one slip, one mistake, vakapuwa 10 dzavo. 10 dzodzidzi idzi muri kuzwa zvikanzi pakabuda mari chaiyo chaiyo kuti pabude 10 rakati yakapuwa kana 25. Muri kuona? Regai vanodzoka ndavaitiona. But asati apedza kutibvunze kuti ko uyu wokuvatengesa uyu izvozvi uripi? Vadzoka. Aiwa, Joyce uyu asiyo. Uyu Joyce usaisa friend request. Aiwa, uyu Joyce usaisa friend request, Joyce. Joyce, don't put your friend request. Right, yaita manje. Hello, taona network yenyanga yadonha yaita manje kuWhatsApp. Right. Saka mabvira vakabatwa kuchikoro kusvika mupedze chikoro musingabhadhari school fees. Asi zvekuba kwechikuba uku zvanga zvezvinza kaizvi. Saka ndimega mangoita zvinhu zvefraud muri 2 family main. Aripi izvozvo? Wari kuCanada. Ndaifungoti shari nokuti kumarani kwedu kune family imwe vana vacho vakazvoga vari 9 vose handi 8 vose vakanga vari matsubakoni mei. 1 chine chidiki chekupedzisira ichichi vanhu vose vakavasi vakazopera kupasi. Chekupedzisira chino chakazoti handiki ndakapinda mazviri chikaramba. Kasi vamwe vese 8 ava vanga vari makoni mei aitosikamwa aitorova kana maminista aitora aikurova bhoshi. Alright, agadzika.
vanhu vari kuti hanzi tikuzwanana tiri tu ivo vari kuti havasi kuzwa chinhu handizivi zviri kufamba sei because it loud and clear ndiri kunzwai but vari kuti hatichanzwi muri kuzwanana muri tu can you drop mute mufone futi alright ende nachiwanza zvakachena zvakanyatsonaka chaiko nachiwanza zvakanyatsonaka chaiko chaiko regai vadzoke ndavati tivadropi vadzoke aya hey Nigel Nigel kati ndiwa kuti basa iwe it's true Keresenzia. People they don't confess zvinhu because we are too quick to judge. Do you know guys the moment yamunojudge vamwe vari kuda kutoona nyaya dzavo dziri deeper than this vanenge vari mucomment section macomments atinokanda yawo but ndinoitwa izvi handichatoindi otorega kutori kutoya nenyaya saka ndichiti ngatiitei kumbijana so pamacomments kuita kuti vamwe vabudewo mucloset vabudewo pachena vabatsirikane vaporewo hello aita kunzwa muri kunzwanisika guys muri kunzwa imbotaura ichinzwa mukazwini madata nenzichi marine biology hanzi tisi hatichazwi futi dzokai palive hanzi kulive kwakuri nani izvi zvatovewese hanzi mukuita kuti mukutaurira mugaba chaimo saka uyai musende request ichocho haibhisi network yo regai vadzoke palive regai vadzoke palive hey hapana kumira zvakanaka yo mazvionaka guys you have to be very careful kuna vanhu vari kushandisirwa maidentity avo maid machii musingazivi tichiri kufamba sengozonzi uri kukwereta une chikwereti kubhengi usinambozvira wakaenda kubhengi kunoaplaya mari mazvinzi akazviri kuitika mazviona kuti kune mubhengi munenge mune munhu anenge achitoziva kuti iwe haunamboaplaya mari asi akatora profaili yako kunonzi kunogara maprofaili evanhu akapa linki dzake idzi vanobva vari pashara kuti vashandise iwe zongona mari kudhitotwa mubhengi every month kwanzi kune mari iri kudhita makakwereta iwe hausi kuziva ende kudzifamba nezvo vanototanhara kuti ndiwe wakatofambisa id yako iyi anofanza kuti id inenge iripo id inenge iripo mazita ako zvese profile inenge yagadzirwa iri yako isina chipokano pakati saka handizivi kuti kana uchida kuti gatitavabvunza kuti kana uchida kuti usasangana nazvo zvakadai unoita sei titonyatso because
Anzana Georgina makuedza kufunga nematogadzira ma-ID haachaiti mazuva ano kuti akachinja system haasisiri mabhuku egirini aya kwakuita zvimapurasitiki zviya saka ndoka zvinonetsa kugadzira vaigadzira kana zviri zvibhuku kapaya paya pavaita zvibhuku ndo pavaigadzira connection failed ngavasende futi ndikutira kuvafeed kuvasend kuvaedi ari kuti connection failed. That's okay for the connection. Finish the connection failed. Let's try to bring him again. Trying to add him. Okay. Yeah, it understand. Right. Yeah, inini ndichikunzwai but iwo ndonenge chakakunzwi. Right. Saka naye hanzvadzi ndine mubvunzo inini. Let's say you are suspecting kuti identity yako ikushandiswa somebody else. How best can you avoid this? Kuti identity yako ishandiswe nomunhu. Nyauti kana identity okay, how do you know that identity yako ikushandiswa? No, maybe kwera kwamugore nokwemwe dzinoziva chinswa uri kukwereta iwe usina kuenda nokukwereta chinhu. Ona mari ichibatwa. Here's the bright side of this story, Andika. The whole process did say munhu anokwara ebank. Yese fraud data munhu anokwara ebank. Anmugona. Yeah, bank ndo ringofaikira. Because iwe munhu account Andika. Munhu account, munhu identity yashandiswa. Remember kuti face yashandiswa izi yako. Sani is a thing that you can prove in the law, in the court of law. But idea yangu yakashandiswa, I don't know. Then wakaenda they will see with face iripa idea is yako. Card dealership card dealership mari mota yakainowana neinsurance. Amazon. Dzine dziri insured mota dzedzi. Those mota dzedzi dziri insured. Car dealership mota yakanowana. Mari yake mota yakanowana by insurance. Wodzenge dzakashinshura. Saka panokaura ibank insurance company. Because bank zarinoita bank kai uka apply for finance and bank rinopa car dealership mari yakakwana. Iwe ndo unozopedzera nebank. Ndosa mchona mota ziya dzinzi they are bank owned. Mainzi sasenza bank ndo rinenge ramuridzi wechi wemota. Iwe na car dealership nemapedzerano. Anozopinda ndo. Sani bank ndo rinokwara. Bank ndo chinhu chinokwara. Other than that everyone is safe. Muridzi account anongoenda onoprova kuti madetails akashandiswa kuvhura account yechindaka. Aye, akashandiswa kuask kutora loan kubank ndako. Aye, face rwanda yangu iri ayusi. My bad. Okay, now it makes sense. Now it makes sense. No, I'm too old for that nonsense. It was just long overdue. Yeah, it was long. Marty? My laptop, my computer is not for Jane. It was none about it. Information always is on the cloud. And the one is on the cloud, Microsoft Cloud, OneDrive, Hawaii Drive, what. I think you know what I'm saying. So usually, it doesn't you don't even have anything on phone laptop. That's not in the cloud. Yeah, but it's a life that the same thing about kuenda kujerika. Isusu unogonanga munona like still remember that you can request anything chauri kuda. Ukatoda TV inouya. Ukatindoda radio inongoya. Ani makaona musonda kuredza chisabufa cheche. Munondoita kudhindindira kwa jamba maspika mchita whatever you want. But the iron inouya ukatidoda laptop like my mind enda kuenda kuchikora I have a laptop. Notoenda kuchikora utoita zvinhu zvako. But people that get hurt is not you. People outside, people who love you and family. Because like
vana musikatasi mapuraizi zvinhu muchitenga vana vaiti baba vanoshanda kubasa kupi mwana wangu aiziva kuti necard dealership. I had a car dealership legit one. homa muine car dealership Yeah, a legit one. It was running smooth. okay saka Like, izvo zvamakasvika kuti remember, anoti makasungirwei ndakamudza, I was honest with her. Nemwana one, I was honest with her. Musikana kuti, I was honest with her. I told her everything. all right, okay, no, that's fine. That's fine. Because ndo Son, mwana wangu has been part of my life. Like, here's the thing. Namai vake takasiyana, but way before Nsandasunga, way back. Way back. But nekufamba kwenguva hangu ndine munhu wandofambidzana naye. Sani munhu iyeye takes care of me naye. Munhu iyeye makafambidzana naye kubva muchiri panze? Yeah. Are you sure hanzvadzi? Asi munhu wekuti munozowana aita mabiribobi mamuri kujere zvenyu makazvine pisi yenyu mamuwana munhu paFacebook apa? Aiwa, hazvizviri zvohanzvadzi. Apa unozoitiswa hati break chaiyo. Yeah, aiwa, haizi nyaya kuti munoziva, there are things that you cannot control in life. You can control who you love, but you cannot control who loves you. That's the problem. Yeah. Sani, you can control kuti wanoda ndiani, but you cannot control kuti anokuda ndiani. Ndizvozvo. Munhu wacho wandotoda neke. Azo zvakawanda, like nditorana tokudza kuti what exactly transpired. Watozivi, okay, yapo. Yeah, anongoziva kuti ndakasungwa nyaya dzemota mukati, but not into final detail yanachitaura yekuti mudzenyu kana mabuda masetla zvakanaka. Matichi? Ndati mazomudzenyu kana mabuda kuti mazosetla mabuda zvakanaka ndo pamunosetla. Yeah. And also okay, the other thing anzvazi ndezvekuti sometimes don't play your cards open. Yeah, I think you get what I'm saying. Andy, right? Sani, okay. Pane time ya mamchiti wanazoti phone ya card and stuff. Okay. Sani, what I wanted to say is, akuna mna nishaire kuba. Nofunga ndo papa nzwa na usinza. Okay, sanada uzete akuna mna nishaire kuba. Zera ndizo kunyeba so. Kusimbisa nsina basa akuna. Like me, I don't know. Maybe I'm an exception. Inini zvezo ndakaita choice. Ndimuno ndakaenda kuchikoro. Ndikatoita course ndikatora nediploma, but I never used it. I'm going to kumbara nongogara kumbara katonamirwa madziro. I never used it. Zvinzoti kana pandakatanga kuti ndakuita mhosva, zvinzoti ndakazvipira kuti iyi ndo life inonakidza ndira ndoita. I'm going. But sometimes ndinoda kuziva ndechekuti a humble life andika. Iri blessed. You don't live upenyu hwekutasa over your shoulders. You don't. Yeah, true. Because True. Hakuna chinhu chinorwadza fanike kuti hauzoti musando batwa ndirimu ndosungwa zvaita sei. You don't know. You can get unokwanisa kungosungwa anytime. And vanhu vanorwadzirwa seri vanhu vari pansi. Like mwana wangu, she sometimes I can tell kuti she's not herself. She's not happy nesituation handiri kuti she misses me very much. We communicate almost every day. Anonda she's just a teenager. She turned 14 last year. Arwenda 15 this year. Anonda everything that is happening in her life. But sometimes you can hear that it's not enough. And sometimes that is the thing zvinondirwadza. Not kuti kunoona akagara zvinorwadza. Kujeri, I don't know, majera anosiyana, I don't know. But kujeri kwandiri nini, anything that I want I get it. Ndikada kuti nhasi like ndo mechanism yenjeri. Chikafu unokwanisa kuchiwana chikafu chaunoda, drink whatever zvauri ukati cheo chikafu chedu, like kuna vamwe vanhu vari munomo kuti havadyi chikafu chenjeri. Kuna vanhu vari kuti havadyi chikafu chenjeri. I'm one of those people who don't get chikafu chenjeri.
Chinjandodya chinjandoshandisa mujeri mvura yemujeri nemagumbezi. Okay. Chete. Mvura chaicho kwamvura chaicho handimwe mvura muno totenga mvura. Amona. Saka like ndiri munoti ndakagara zvakanaka hamuna torobora ndine smart TV yekuti ndikada kuenda paTV ndikada kuona DSTV ndongoonawo masilife amunoona panze. But one thing chamunofanira kuziva ndechekuti muupenyu vanhu vanorwadzirwa auziwo kujera kurwadziwa vanhu vanorwadzirwa ndiwe same nemunhu akafa. Paunofa vanhu vanoridza mhere. Iwe wafa unenge watozorora uri mukofini mako pamwe unenge waenda kuheaven waeva kwanenge waenda wautotaura kwenyaya dzako naMwari naJesu wako. But vanhu vari pasi ndovasara vachizorora pasi vachizvipanira vaenderei. Same nemunhu asunga kujera. Unosvika unongovharirwa. Vana like mwana wangu, she needs a father figure. I'm not there. She's growing. I'm not there. Munhu wekuti the only way andocommunicate naye ndendakapfeka zvinhu orange. And even sometimes pandoita mavideo call like ari kuchikoro, I have to make sure kuti ndakapfeka top white because ndozvinhu zvinodiwa mujeri. Background yangu haisi kuoneka kuti ndiri mujeri, so that asamakisike pane vamwe vana vechikoro. You get what I'm saying? Yeah. Yeah. So she's the one who's taking a punch for the things that I've done in my life. I'm not supplemental. Yeah, true. Yeah. Yo. Sani kwenda na zandoda kudza. Unfortunately I'm South Africa. Oh, I'm not South Africa, all right. Vanondoona shamwari. Okay. What is another kudza manje vanhu, like especially kana paina vabereki vakateerera andika. Crime yanachikudza it doesn't pay, but there's one thing that you should know. Vana paage anachitaura kuti kubva pa12 kusvika mwana anosvika pa16 zvinhu zvaanobata during that course of time in life zvinochinja upenyu hwake forever, and whatever kana zvapinda mumusoro zvinhu izvozvo hazvo zvakabuda. Amona ndo age yekuti semubereki you have to be careful nemwana kuti muratidze gwara. Anogona mwana haamanikidzwa nzi chakatiita like unomuza kuti inini ndiri baba wako, I know you can do this, this you cannot, but mwana anoradzikwa gwara. Like inini I never had that person wekuti aikwanisa kugara like in family yangu. It's another story for another day, but one thing what I'm telling you, amai vangu inini 90% of the time vangu vari kuUK. Baba wangu also 90% of the time vangu vari kuUK. Munhu wekuti vaiuya here and there. Ndosaka manzwa vaipa nachikudza kuti most of the times ndendiri kubodini. So I never had a person wekuti ainyatsogara pasi tiondionesa kuona upenyu ita so because remember pane age yekuti mupenyu tinoda somebody who can guide you, somebody who can tell you what is right and what is wrong, what is wrong. That mentor for me I never had one. I had to nemukoma wangu iye wandikudza aita madhindo munoti ndo munhu andakaona like a raw figure kwandiri. Saka pana kubvunzo panapa. What happens kumukoma nokutengesa iwe? Mukomana wekutengesa like nyaya yangu inini vamwe vanhu vachiri kusungwana nhasi. Some people are still getting arrested. That guy is munonzi ndakakudza inonzi witness protection. Ndoko arugara anogara kuwitness protection, but maybe kuJoburg, maybe kuBloemfontein, maybe kuCape Town, you never know. But for me anambobvira vaya koti kuzotestify. Sani munhu kwandiri nanakuya kuzotestify. Yeah, because remember, Hawks ikabata munhu, they will try to milk as much information as they can. And they will try to milk as much information as they can. So they are still busy milking him. Vane vachiritora information kwaari. And we never know, kana azobuda kana azoita say obviously never know tanopera wapi. Like it all depends on the case. Big cases they can even wipe kuchinja identity yemunhu. Just like zvamunoona mamovies kuti munhu anochinja identity utochinja nezita nezita everything, but anenge aringoriwo mujerusalem because now you are going to stay maybe kuLimpopo, you wakakurira Cape Town, you have to hide from everyone because you are running into vanhu ndakatengesa, maybe vanogona kutsvagira vana hitmen and stuff. And mazvona
Saka imimi muri kuplana kuti mutopedza here makore enyu murimo kana kuti pane zvinhu zvamuri kuplana kuti munogona kungobuda? Like per 10 years munhu unoseva 5 handika. But and there's nothing that I can do per case yangu because ndakaplead ndakaita inonzi plea bargain. Sani kana ukaita plea bargain haukwanisi kuita appeal. Zvawatowana ndizvozvo. Because remember, like what I said earlier on, we pulled arms kuti tiwane bargain here, of which me I'm okay with that, and I have to just focus ne makora asara kuti ndasei ndibili. Mubude. But chimwe chinhu chatotongotarisira zvedu like muSouth Africa pane nonzi mune maparo ekuti like mapardons, presidential pardons towards election and stuff. Maybe by chance togona kungodopa kangonzi nespring like munyaya dzedu isusu hadzisi nyaya dzakadeuka ropa, hapana munhu ari being threatened or anything. Sani munhu woti pakangonzi paro yabuda kana mangwana nenyasha dzamwari ndogona kuita sewo, ndogona kutongonza baba rongedzai twenyende. Saka mwana nani izvozvi? Mwana wangu ezvinezvi pandakasungwa anga akasara achigara kumba. Pamba pandaigara akasara achigara ipapo. Nemunhu aigara pamba ipapo. Pane munhu anga arega. Then as time went on, akazoenda kuZimbabwe. Sana akugara naye kuZimbabwe. Akabva achidya chikora kudza kuZimbabwe. Ari kudza kuZimbabwe. Saka anenge anani kuZimbabwe? Ana mai vake. All right, okay, no, that's fine. That's fine. Yo, right guys, mune mimwe mibvunzo here yaminayo? Mune mimwe mibvunzo here guys yaminayo? Tinzwisise very open. I like the open, the honesty in you. Muri nyatsobuda zvazviri chaiko chaiko. Pana ne question here guys. Yeah. Saka imimi makatanga kuwarini pano padhari. Handikufollow padhari. Shumba ndiyakanditi chimboenombono. Shumba wenyama kaenda angondudza kuti idzo nhamba izobata hanzvadzi yedu umboponya. Pamwe family iripo they will learn one or two things. Kumuri mujere wani na Shumba here? At least, but it's not out. Shumba ndine friend yangu inini akanditi angonditi hapane munhu anenge achiupdate kuti zvizvi zviri kuitika mujeri chimbomufolowa umbona zvakamira sei. Saka ndopana akangoendawo papeji yaShumba bandangosvika ari mubva achitaura nyaya dzakewo, then batango exchangewo manumbers. Saka neShumba munoti ndotaura naye paWhatsApp anogona kungoti kana nhasi akangondifunga komukuru kuri sei we communicate. Saka nipapa akaitawo live yenyu akangondifona akati elder ndine hanzvadzi yedu okuti munokwanisa anoitawo zvepage. Maybe you might teach one or people, they might learn one or two things about life. Wow. Yeah, that is what happened to me and Ashim. Thank you, Shumba. Inopana page zvinopanda kuti pomwe magara muri paFacebook ini muchitoita vazokutofollowa wenyu makanyarara muri mumateresi. Aiwa, inangu ini Facebook handimushandisi stereki. Wamushandisi Facebook I rarely use Facebook. Yeah, Facebook like is a thing, Joti. I've lost interest in Facebook. Like I'm busy with some things. Even Joti. Really like Pandrimnom, there are things that I'm also doing that I'm also generating money from inside. All right. Facebook. All right. Right. Yeah, there are one or two things I'm doing. Bonde like kurara nevanhu. Kuto kurara nevanhu. Kuna madam mukadzi. Okay, zvinoitika mujeri. Hamuna vakadzi, there's no one. Saka
munhu unofanira kurarama within your means. Kana pasina munhu, I have never heard munhu ainzi akatadza kurarama munhu anofa. You just unongorarama ka normal life yako. It's not there. What should we do? Nothing. Asiwo sometimes kaangadzi yangu atara ichokwadi sometimes inombotsa mwawo yombomudhasha ukasha unombowanikwa. Mudi. Ini nangu ansanda swika maybe nyaya kuti ndichangotanga I've never experienced things like that. All right. But like remember whatever happens whatever happens kune munhu it all starts in the head. Sani ukangotanga kufunga kuti ya mukadzi ukatanga kuimagine anoona ukatanga kuimagine ukatanga kuti iwe wauda kutanga kuimagine things that are not there. Yeah, things like that they do happen. But kana ungori munhu wangozvibata ungori disciplined, there's nothing chekuti unonzwa kuti handikunzwa kuda mukadzi. Amona. Even panze there are people that go in I don't know. But tichikura isu kunana mai wa kuZimbabwe kuti vana baba vaenzi vakaenda kuenera and stuff. Vaingogara 20 years 15 years munasipo. They managed to say even if you know Jerry like come on 5 years, what is 5 years? Manje vateta panze, why should I even start thinking about things like that? But you musacho wamunobuda girlfriend yenyu unofa chaiko. Kana mabuda maita 5 years dzenyu. Girlfriend yenyu zviri simba chokwadi. Meno kuti zvinoenda nekufa. Pakuti pautosimba. Saka imomo mujeremo mune vamwe vari vanenge vachitobata vese mujeremo. Yeah. It's something that is common. But I'm going to tell you one interesting thing, Andrea, that I've learned over the time ndagara kuno. Unozari kuna varume vanobuda mujeri vachinonorana vakadzi vakumba vachidzoka. Iri morevesa. Yeah. Kuna vanhu like ndonzo wangu vanhu vachitaura like ndonzo vanhu vachitaura kuti hanzi vanhu vane mari vanoita vamwe varume vakadzi. Munhu ane mari hafa akaita murume mukadzi anongopinda panze anorana nemukadzi waada udzoka. Mari yako ndiyo inenge ichishanda kuti mari here's the thing. Ani munoziva kuti in life there is a loophole in each and every system in a loophole. Loophole inoshandiswa navanhu vari mujeri especially ane mari. Anoenda kuhospital anoziva kuti mujeri mune maclinics. Anoenda kuclinic onodiagnoswa chirwere chekuti chinofanira kuti aende kuhospital yepanze. Anozvinzisa. There are things that are not in mujeri zvafane x-ray machines. Mujeri hamuna ma-x-ray. It's just a clinic. Inodhila nema-minor issues like kuti munhu atyoka ruoko, aita flu, ari kutemwa nemusoro. But when anomunza vanotaura. Right. Saka vakadzi vabhanditi mutomboenda mujeri munoitwa lula modzoka kumba. Inga vakadzi vanikira ende kune one mukadzi womubhanditi ane nyaya yake yanga achindudza masikati nhasi achauya nayo. One mukadzi womubhanditi akashinga anoda kuzotaura nyaya yake pano murume akari kujere futi. Alright. Inzwai manje ndikuexplain zvandinotaura. Saka neclinic yemuno manje vanodhira netunhu tudiki. Maronda wachekeka wakuwara stuff. Yeah. But bigger things like kunzi hanzi munhu aita cancer. Munhu aita zviriko zvirwere zvokuti you have to go kuhospital yepanze. And ivo vanhu vanosenza kuclinic they know kuti tikatarurwa nechakati you need kuti transfer kubva mujeri kuenda panze. Kuenda kuhospital yepanze. Because vanhu vari mujeri akarwara akaita situation iri ihombe kudarika yeclinic yemunomu vanomurifa panze. Amon. Saka nenyaya dzekuti dzaamari manje. Nesi weclinic unogara utaura naye. Ndio madhira vada kumboenda kumba, da kumbonosangana nemhuri yangu. Okunyorera wobva kuti andaenda kuclinic kurwara. Osvika kuclinic wobva wanzi problem naye ida hospital yepanze. Inonzi request wanga aende panze. Waenda panze, mupurisa wako anenge achikutora, anenge aiziva zviri kuitika. Anobva kutora, wopinzwa muvheni. On the way wekuenda kuclinic, kuhospital yepanze, mombopfuura nepamba. Iwo misawo panze, maybe 2 hours, whatever time anongoona kuti right. Apedza, moenda kuclinic, monoita zvamuri kana modzoka kudzosiwa mujeri.
Hey, haya ndi South Africa ibi vakomana nyika ino yakazvingorera zvayo. Ndozviri kuitika izvi. Yeah. Inga pakaipa. Vanobuda Nyaya dzeCovid apa imi mukuwa kuri sei kwamuri? isiri mukwarantini kudhara guys. Andiri mukwarantini, takakwarantini kudhara guys. There's no COVID is not a threat. Yakavanyuwana vanenge vachipinda panze vaya. Munhu akasendenzwa munyuwana anondonogara kwandira kwarantini 30 days. Ozosanganiswa navo. Meaning to say kuti iko zvine saka hakuna majeremenya hakuna vanhu vabatwa neCovid. Munhu abatwe neCovid muzere. Because kana ukabva panze unotonogara kukwarantini. Kana even kunzi munhu achinja jeri unonogara kukwarantini. Kukwarantini ogara 30 days. Then after 30 days ozoiswa musection kune vamwe. Sani kana une masymptoms whatever zveCovid unobatwa ipapo. Saka mazimba makawanda here imomo. Jeri randiri nemuzimbabwe wanondoziva. Kana mazimbabwe akawanda. Yeah, iwani muzimbabwe nandoziva kana. Ndimi moga. Kune mumwe one tiri vairi. Kune one umwe. Ari kune rimwe sewo. Haatombori musewo mangu, haatombori kusection yangu, atori kumwe section yaari. Akaita sewo, musha yake ndei? Akabatwa nemasola, mabhatiri esola yachienda nawo Zimbabwe. Mabhatiri esola mangani? I don't know. I really don't know. But like some people they are not comfortable kutaura nyaya dzake. Like kana uri muno mukai, one thing that you should know, kana uri muno munhu akasakupira nyaya kusambuzi. Okay. All right. Yeah, people are umwe munhu asi comfortable sani angodza ndakasungirwa mabhatiri. All right, fine. Wakarototengeswa mangari angorohwa akafana angatemwa temwa. Ane makore mangani? Haana nguva. Haana 6 months yapinda mai manje. But akapiwa makore mangani? 10. 10 mabhatiri zvikaita here agati nemadzake. Ane nyaya imwe anayo. Mabhatiri emanetwork tower anopisa. One chaja rinokuendesa kuseri. One bhatiri rinokuendesa kuseri chaizvoti kana neunorwana anoti bhatiri 1 ndiro ratoita kuti zvipe kubuda here. Bhatiri 1 because charge yacho inonzi damage to what? Vital. And just say battery, something like damage to vital infrastructure. It's theft. It's not theft. Hey. Yeah. But ndakanganwa nguzita recharge yo battery is like damage to important infrastructure. Kusazoziva kuti mabhatiri anosvitsisa munhu zvakadaro kuda mabhatiri imanisiri kunyadzisa ngeapi hawo. Mabhatiri musazombofamba mabhatiri even kana paine munhu ari mugroup akateerera inonzi page yenye mabhatiri anobiwa mabhusa emasola tambira kuri very dangerous anokuendesa kuseri chaizvo. Rinenge rakura sei bhatiri? Inangu handi kunyeberai. I don't know, but I can think rinenge rakareba. I think rinenge raba about half a meter or a meter. Then kuenda mudenga ari kataita seko. Zvinonetsa kuexplaina mani but size 32 TV plasma kana 40 ya tongoti anoona zvakaita TV 42 inch plasma TV. Ndizvo zvarinenge raita kureba kwaro even width neheight. Riri dete inofunga udete hwacho rinogona kuita zvidhina tu zvakabatana. Amona zvidhina zvekuvaka zviya zvinoti 1-2 paside then yobva yareba kunge TV yobva yaita ndo madimensions ebhatiri rine mibato so rine mahandles kuneku. Inangu ndo aziva because kumba kwangu ari kumabhatiri asi haazivi kunzi akabiwa kumabhusa and stuff. Pamba pangu ndakabvisa magetsi ndikaisa solar. Sani imba yangu inorana nesolar. Saka ndo pandakaona mabhatiri. Alright. Saka mauniform unopuwa mangani pazuva uyu pagore? Uchipinda munhu unopuwa 3 matrousers, 3 mashort, 3 matrousers, 3 masheti.
mashete elo. Then kana usina boots dziriko boots emunomu unopuwa neboots dzako. Then sipo yekugezesa vanokupa, sipo yekuwachisa vanokupa, magumbezi vanokupa mashite muno, mashite ari muno, munopuwa mashite ako unopuwa magumbezi. But kana uchida gumbezi repanze unonyora request. Kana nda gumbezi repanze unonyora request ndodachi ndoda gumbezi repanze. Then zvinhu zvakafana nezvekupfeka mukati maunderwears arimo maunderwear muno vanokupa nemaunderwear yako. Vanopa zvese. Wakambopfekwa nevamwe? Inenge isina kumbopfekwa nemumwe. Magumbezi chedu kuti vanhu magumbezi muno manje mune aya anonzi kuZimbabwe muna madog blanket mazha era rinenge rinovava rero. But munongozva vanhu vasungwa vane metro they've got their own ways ekuti vanogadzira gumbezi rekuti chase ritonge duvet. But kana uri munhu woti hako unowana panze unonyora request kuti nangu gumbezi rinondiwa va ABCDNG. Then vanokupa gumbezi rechi vanokupa zigumbezi remukati. Unegirwa rako kubva panze. Fanike muitiro unongoita maTV rinongoya otanga kungofuga gumbezi rake. Asi akachena zvokuti hamuwani kuinda, hamuwani kuchichi. Kunoku kune mawashing machines. Alright. Magumbezi every month. Magumbezi unongopa kune munhu anotouya nechingora chisunda mungomupa kana rinenge rine munovapa magumbezi onowasvika odzoka. Mugere asi freedom ndo yakakosha freedom musazombo inda kwatira kuno. Inda dzinowanzowanikwa kurimandi ndokunowanika. Because vanhu vari kurimandi vakasiyana vanhu vakatongwa kudhara. Because vanhu vakatongwa kudhara munhu kuti unenge uziva kuti ndikugara nguva yakareba sei. So I need to try by all means to make wherever you are a comfortable place. Imi munovharirwa nguva iki? Kuita sei? Kuvharirwa mukati movharirwa nguva iki? Okay. Nyaya inoitika manje jeri rine usually nguva yekuvharirwa 6 o'clock ndopanonzi jeri ravharwa. Alright. But like majeri nemacircumstances like jeri handirini macircumstances ariko tinobuda panze for exercise ngonzi tatindirawo panze tinobuda for about 30 minutes. Jeri semune makavharwa mukati. Okay, saka vanovharirwa vanogana 6. Zvinongodependa nevanhu vari kubata iwe nekuti kune nyaya airinikoza macomments enyu apa. I am reading your comments from this phone because apa pandisi kuona macomments saka ndikuverenga macomments from this ndichibvunza bvunza. Saka majeri okay. Vaikomblena kuti tinodla makuseni otodla zvemanheru otovata ende aiti sadza ishoma. Imi mukuti kwenyu chikafu chakawanda zvese zvakabatana. Munoziva kuti chivanzvadzi jeri harifanani. Kune majeri anonzi ane nzara, kune majeri anonzi anodyiwa. But I don't want to say zvataurwa naningi ndezvekunyeba, zvataurwa naningi ndezvekuchokwadi. But I'm talking about kwandiri. Feedback ndikuinzwa ndikuzvizwawo kuti ndikuita feedback. Foni yangu yakuita feedback pafoni yenyu manje. Hamuna chichikuitika. Alright, ndofunga mnyama. But anyway, I think mibvunzo mizhinji volume anditoona volume ndakatobvisa volume hapana volume apa ndakatobvisa volume aitori kana volume. Hamuna chichikuitika inenge network. Okay. So nyaya okay pane mwe nyama mabvunzo yekuti varume vanoitwa vakadzi nevamwe.
zvinhu zviya zvinoitika but aufoka zvona but vanhu vanowanzoita zvinhu izvozvo vanhu vanoita vemadrugs vanhu vanoita zvemadrugs those are the people who do that but it's very rare man handisi hangu but inyaya dzotongonzwa but it's very rare vanhu vemadrugs ndo vanoita izvozvo because they can do anything for madrugs nevanhu vanotengesa but mostly vanhu vanotengesa madrugs vanhu vane mari dzavo ndo vanoita zvichienda ndikudzeta anogona kusvika kuenda kumbonodzoka pakaipaiwa majere enyu aya handizivi majere ma1 right pane here mumwe achinemwe mubvunzo because I think itabvunza mubvunzo ise toda kutenda hanzvadzi yangu mauya pano mukasheyawo zvakaitikawo nyaya yenyu tikatandarawo nemitaku kuzivai zvinotokudedzai chiti kudiko zita rangu randisingafenda kataura atidi iri zita toda mutupo muri kuona manje mimi ndokutumira zita rangu kuseri alright toda kuti tizive kana muri moyo tongoti moyo kana muri shumba tongotiwo shumba kana muri tsoko tongoti tsoko toda kutenda vede maita mauya masheyawo mavhurawo vamwe vana vanenge vachifunga kuti maybe zvinhu izvi zvakadai kuti vazive kuti jere rinorwadza unenge vachida chiti ndoenda kujera ndinagadzirwa vanhu ndodzoka it's not easy munoziva chinoitika manje chinoitika da kudza pangoipira jeri chete akasungwa kana usina kurongeka you lose everything that you act for because ati makore adoitaura kuti 5 yange kunge tumakore tushoma kai 5 years akawanda zvazozijairira panozvarwa mwana akafamba saka kana une mukadzi ari wiki panze une mukadzi ari wiki panze pa5 years anogona kungosiyana wakati vanhu atone mwe mwana aita move on zvakudipenda nokuti pawaikoromora uri munhu aikoromora zvakaita sei kana wanga uri munhu ungonakidzwa zvokoromora ita zvina basa muri chaidzai unoona muri aenda kambedha kako kakasiya panze unowana akatengeswa kana pamba chiboerocho unotosvika pato nechecho so is a thing zvoti munomira dzakaoma asi kuti tichingozochitawo izonge zvisina mukazobuda panesha maziva zvaitanti mukaita sei tikangofanoitawo edu pasina zvamunozoziva edu pamunobuda zvezviri right nekuti kuumira 5 years kwakaoma kumunhukadzi okay here's something that I need to tell you from what I know andika kana uri mujeri don't create my enemies from outside from inside common interest yako ndekuti be in good books with everyone sani kana uri mujeri unofanira kungoziva kuti kana mukadzi wako akatanga kuita zvina basa panze usada kuda kudzingira nenyaya dzokuti wazofonera ninge tasa mukadzi wangu tatita zvakati here ninge chisina kuya muzive mako siyana nacho because remember kai kuti kana wakavharirwa maintain relationship usade utsvaga nezvakawanda kana mukadzi wako unzi abiridzira akazviga utotenda mwari kuti asiya because mune muna mwa mutofonera watodzowanisha ini ndakuita move on usandifonera but ukatombowana akomwana vanhu kuti anotozvisacrifice kuti inini hangu murume wangu nyaya yako ndakainzwa ndiri kuzvigamuchira nezviripo ndokumirira angoita wachipambi chacho akangochiviga bofuti still angofanira kuzongoziva kuti ndiri mukadzi wemunhu kwete kuzomitiswa kuti nobva umitiswa kana kutora uchirwere ani maiona yapakaipa so ngadzi yangu ndakaiti kusiyei muchizorora muvate thank you very much kuuya nekusiya nyaya dzedu pana paiwa tinokugamuchirai tinokudai zvisingaiti murume wedu mukawana time atai muchiuyawo pana pamuchatandara nesu edu tiripo pana pa usiku munenge mavharikwa imi munenge mave muameno topota tichitandara zvedu tose pana potai muchiuya mukawanawo munenge mukawana vachigwa mureona vanhu vachirovana mugero vanorovana kusvika papi hanimaona tichingoonawo edu kujera chira muri madi mukaita kushanyira aiwa musatye zvinyanzva zvikwenyu kwashuma ndopasaradi yapo ndaitombosvika ndikutokudongorora zvangu ndimbokuona kwamuri aiwa mune matogona muone mukomana at least munoona ukapa munhu hope ari mujeri wamuratidza kuti vanhu vari panze UK it goes a long way inopa munhu peace of mind because unoziva kuti kuno kunomwe munhu tanogona kungomuka
aine hasha dzake ngotanga kana ngotukana nevanhu being weird stuff amukuzona saka ni sometimes hamunoziva kuti dai kuti mangwana timbobatana futi you can always talk ndikuudza izvi it's a lot of things that you can know about mararamiro emunomu because I just told you just a brief of things amukona or like ndanda kutora nyaya behavior dzevanhu like behavior kuti people here some people anoita maproblems like ndikutotaura hangu panyaya yashumba yamataura munhu anoita maproblems emotional problems munoziva kuti mumwe munhu anoita meltdown munomu makaita soda kuti una munhu akutorasikirwa nepfungwa nyaya dzamunonzwa zvinzi hanzi mupurisa abaya nepanga kwabayanwa nemapanga and stuff inyaya yekuti vanhu anenge ashaya support munhu anenge asina hope anenge atanga kugara pasi oona kuti inupenyu hwangu I'm doomed, there's nothing to lose. Some people munoziva kuti muno mujeri mune type yevanhu munoziva mune vana muno mujeri yekuti anotozivikanwa nemupurisa wese ari pana anotoziva kuti uyu ndinhingi akasungwa aine 14 years akabuda after 10 years akanogara panze 3 days akadzoka kune vanogara muno vandozivikanwa nzi ndevepano kune vanouya vachishanya vachienda saka ndosaka muchiona nyaya dzakaita fanike zvinhu zvakaita fani phone madrugs zvinopinzwa nemapurisa why because vanoziva kuti munhu ukamupa peace of mind akazorora papfungwa anyaita zvinhu zvakawanda saka nemukomana mushanyire mune matomugonera sere aiwa ndikushanyako then imimi kana mazotendera pamberi apapo kune vanhu vedu vari ikoko mukangotendera totomohwana nekuzokuonai hello vadona network iri kunetsa guys tambotandara toda kutenda hanzvadzi tanzwa zvakautaidza zvakawanda saka pamberi apo pakazoti varudawo vhizita antika ndichatsvaga one ari kuwo kusaidi ukoko kuport Elizabeth uko moinda monodi monovaonawo one munhu chikunongodiwa munhu one woinda unovaonawo waniti just kungovapawo hope sezvavataura kuti hope inongodiwa kuti vagozowana kudi vagozodzokera vagozowana kutawo hope varimo mujeri handiti so guys I think panhasi tadzidza takwana handitika tobatana mangwana hanzi apadzaneni deni kana aripadzaneni unoenda unomuona ndinopiwa madetails unoenda unomuona handiti tobatana mangwana tichienda kwamai comfort taona tagarisa vanhu vakunetsa dzimba dzemauga hanzi ombavaya dzakazina handizivi right saka mangwana tobatana mangwana guys tichienda kwamai comfort uku handitika tobatana tichienda kwamai comfort mangwana hesh ndozviripo guys ndozviripo tiri kutraya kuvigirai zvinhu zvinenge zviri paground muchinyatsonzwa fair pegi chipoko panje kunodiwa munhu one chete muchinyatsonzwa fair zvinenge zvichiitika paground handitika tikutrayawo tiri kuabroad kunoku tiri kuabroad zvesu tiri kudiaspora shungu tiri kuno kudiaspora shungu kuno kuabroad zviri kuitikawo kunoku kudiaspora shungu tichazamawo chazvite chikafu chikupaiwo handika tiri kuno kudiaspora shungu kuzimbabwewo kuna titetilda vanenge vachikupakurirawo zviri kuitika kuzimbabwe ndivo vane nyaya dzakawanda kuzimbabwe uko isu dzimwe dzinoti tichamba kusvika dzozosvika dzaexpire handimaona saka dzikakurumidza kusvika tiri fresh handika tomanya saka mangwana tenge tiri kuguwa.com kwamai comfort timbonohwa tagarisa saka ndofunga vanenge vane nyaya handimaona yavanenge vanayo andisendi details right saka yakwashumba chaina next week Saturday handiti vanoda kubatsira shumba vaya guys uda kumutengera chicha uda kumutengera whatever chikafu whatever wongotenga wondipa handika chikafu chacho ndozoenda nacho wongotenga chikafu chiya wondibatisa ndoenda nacho handiti kune atumira mari yake kuti atengegwe maslippers nenivia atichi maslippers nivia chimwe chiroloni handisi asi pane munhu asenda mari yakachiti kutengwe zvinhu izvozvo handimaona so ndichanomutengera zvinhu zvake zvashumba zvataugwa izvozvo then ndobva ndadi
ndobva ndaenda kunopashumba ndichina nomuonawo. Saka uyawo kuti mateki please size 8 tenga mateki white sotaura zvakaita tenga mateki white sotaura zvakaita ndege munemo munogozobada kuseri munobada kuseri ndokupai madetails kana muri kusaiti koko moenda kunomuona. Saka madzidzi anditi madzidzi anditika kuti munobigwa sei, kuti munotoregwa sei, identity dzinofamba sei. Kungoti imi muri vana wanga kuna munhu anokubirai, muri vana wangirioni na wangarasi. Saka munhu anenge achikubirai ngachibei achibayuka 10,000 anenge ari mumwe ndokangaba hamubigwi. Halo pachirongwa vakata right. Saka guys takuenda nditika tobatana mangwani ndichi morarapo. Good night.